Nyombwe ka Kaspa Gombwe featuring Shika Shika akuti tananga ruwanze pazana zamaro terenika akuti parura kama gamba edu gamba redu yazora nasika murume uye ainziye Shadrack Mashinyira aifamba nechikwara chaiyo Masvingo Stars. Shadrack Mashinyira wakabarwa eka mugore 1967 Saka muswa 27 February 1997 protangani makora ngata makumi matatu 30 years pakati siya ndizo ere yangani makumi matatu 30 years toti zorora murugare so taifana ngetaka murangarira ka muswa 27 February asine kudako kuti dasanda kwanisa kuwana umbo asinga kwanisike soko nokudaro kam ngoti nasire gati vatangodzvinyikidza ipapa kam timbo hwawo mbiri yake sine yazvo kandakaenda kumvuma kunonzi kumavise uko pakati pemvuma nechivu ndobva pamavise ndobva ndabata amai vacho ka vanonzi ivo go Esther Esther Mashinyira ndo vandakakurukura nawe papa kuti vatipo nhoroondo ka yeye ka jaya ravo uyezve vatipo ka chidimbu chenhoroondo yemhuri yavo chungai kuya Enia kuya Shadrack kwakatanga vongai kuchuya Shadrack kuchuya Enia kuchuya Chiga kuchuya Nzwirashi ndio kupetsira aiwa zvinofadza chose vapenyu vangana apachina vapenyu mangosara moga nangosara ndoga nezvizukuru aiwa inguva yaMwari baba vainzani vainzi Amonani Mashinyira vaibva kupomusha kwavo ndiko kuwachitando Shadrack ndakazomubereka 1965 66.
Kukura kwake kwakakurira kupi Shagire? Wakakurira wakapinda chikoro kwa Chitando grade 1 grade 2 aisondopinda Mashava grade 3 kusvikira aita form 4 ariko Mashava. Kumashava uku wengo nopinda chikoro badzire kwa ndima makutonogara ikoko. Baba wangu achisenza ikoko pamgodi. Mine chats Okumaenda sire ikoko. Masoro mine chats. Sakata mushop ya mine Eni Richards. Imimi pamakatangira kuona kuti mukomana uyu anenge ane chipo chekuimba ichi zvakatangira papi koko? Takangoona chitanga kuveza muzvimabhanjo zviya zvimagita. Ari muzera upi? Anga achitoita grade 6 achingoveza chichitomutoti nyanga dzavanotisira marara iye achingoveza kuzoti ava Mashava ndo paatanga kubiwa nana Jona Moyo vachinda vachinomudzidzisa, asi baba vangu achizviziva inda asingazvizivi. Saka baba vachitomusadza mai nokuti hazvitendi hazvidi ndaitoti hazvidi kuzvino kuti kare taiti vanhu vakadaro ndezvekera ndezveurombi. Saka baba vaiti musavaudza tongoda kuzoona kuti zvaita. Saka vaibiwa nana Jona Moyo achinda kunodzidziswa vachimba deve rangu enayai achinodzidziswa magita achinodzidziswa achidzoswa ndokuzoti akugona ndo paatanga kuchemera kuti ndoda kutengerwa gita. Baba vangu ari vapenyu ndoda kutengerwa gita nemi mama nemari yenyu. Kobva ndamutengera gita mumasvingo ndokumupa baba ndokubva vafa. Ndokubva atorwa nomumwe wainzi Mabaya waigara Mashava ikoko waiva maina. Akati mama mwana uyu ndichamuchengeta kusvika apedza chikoro. Ndokubva agara naye negitariya ndokubva azorisiya ikoko nomumwe munhu raiva nomumwe murungu waiwirira naye. Saka ndokubva ipapo wasiya gitariya ndokupasa form 4 yake wakapasa zvakanaka chose akabuda nama A yake ose. NHS akati ngaauye kubasa. Aenda kubasa murungu achinoona mapepa ake akati tinosungwa hatina mari yekukupa dzokera kubasa dzokera kuchikoro. Ndopauya ukanyanyisa kufunda. Ndopauya ndikati mukomana chega tengisi ng'ombe uende kuchikoro. Iye akati handidi nechipo changu. Tikati unogova nechipo chipiko iwe hauna uende kuchikoro. Zvikaendi nechipo changu handidi kinda ndoda kudzidzira kuimba.
Entra ngwana kutenda kayo vati paka nawo ndo nawo dzekupedzera pazona sipano pane safe mukamba chazenge tine dzimwe nawo mangwana nengo dza 6 o'clock nekuda rega tisumudzire mberi kana chirongwa chedu kam begre masasi pana patakabata kanhorondo yeshasha kam amushaka busha drake mashinyira yo muri kunzwa kamba kana dziko mazuva ndadzoka inowana zvita zvekare damba refura chinonzwa mazuva ndadzoka tichitandira pana patina gogo Esther mashinyira vanova ndo amai nyakutumbura nyakubara amasira seko amai kamchokoto dzadzi yangu apakadoma ipapo kamchokoto zviri kufamba here akurise nasi kurimuka amai walaka aparimuka masjid na Sheikh walaka Sheikh Alhaji Jula akadoma ikoko zviri sena mkoma wangu faki right malata ari mukadoma zvakare momo arekati mbonza vana pagogo vachitiudzayo kuti ko iye mukomana uyu izvi akazvitanga sei rini vatorwa nomwe waiva kuningirikiro wakatorwa nadembo zvakasangana kupi nadembo masvingo ndokutorwa nadembo ndokumbofamba nadembo pabuda chimbo chiya kuti dai ndakaziva ndaide ndakati ndidewo ndopaanyimwa mari nadembo ndopaita shungu akati handichadi kuita naye ndoti ndotsvaga zvangu kobva atorwazve nomweya mumasvingomo handichazi kuti wainzani ndokumbogaramo wagara imomo taitomuti sekuru waiva nemabhizinesi ake mumasvingo imomo achimupa chimari chitukutuku saka iyo imari yakakwana ndichaenda nekuti wandipamukana kuti ndiende kuHarare kunorejista kobva andorejista achinda iye achiti unorejista zita rake iye achirejista rake achinda achinorejista akati haandipi mari saka ndofirei ndopati handichadi basa zvikanzi aiwa ndinokuwedzera mari iwe ndiwe mukuru wavamwe ndokuwedzera mari akati ipapo vairiza magitari papo pabhizinesi remunhu iye akati handichadi basa zvikanzi regai ndimbonyengera zvinhu zvangu zvifambe ndoda kuenda kuyekera kuzimura saka waipota achienda kuzimura achinonyoresa achienda kuzbc saka mwana wakakura ndichiona dai ndakaziva ndakamboti ndidewo gogo vavataura zvikanzi kambwe kanga pakakabuda akabva anyimwa mari akabva ati bhete ndisiyanei nazvo izvi asi vanga varipo pakatsikiswa kambwe aka dembo akambotizwa nevakomana vese vake vakamutiza ka ndobva azombotorana neiva vakomana vemasvingo stars shadrack mashinyira sebackup band racho nokuti vese ana Kidson madzorera ana Shepard Hakim anga vatiza nyaya yekusabhadhara dzadzisingabhadharewo zvekare ndokubva ipapo ndokubva anzvenga munhu uya uyu kubva atorwa navamwe vainzi vamhatso ndokuenda kuchirezi ndokunovaridzira vaiva nekiti yavo ikoko kobva abva ipapo ndokubva azotanga awana mwana wamhatso ndokubva atisa ati handichadi kugara pamukarawa ndokudzoka ndokuya ndokutanga oga ava oga manje ndokutsvaga vakomana vake mumwe wainzi Aroni waiva naye waibva kumusha kwedikoko mumwe wakamuwana wainzi
Mwenzi Chemanashi. Aroni Chitando. Mwenzi Chemanashi waigara kwa Harare kwa kubva vazouya vazoregista iko kwa Harare. Vakuzotanga vachiridza. Muchimuona achikura anga ari munhu akaita sei? Anga akanyarara. Anga ari munhu wakanyarara ende anga asingadi zvinhu zvongoti kungotora. Aiwa. Ende waiterera. Uye wainzwisisa vabereki. Zvachose zvokuti ini upenyu hwangu baba ake vafa. Ndaitova nebhuku raiva musitoro. Raiti mama handidi kuti muwe mvura kana mabva kumunda. Handidi. Uye handidi kuti mutengese. Handidi ndichakuchengetai kusvika mafa. Muchadya mari yangu kusvika mafa. Saka ndaitova nebhuku iroro achindisira mari zvokuti waitoti achidzoka achirura maimomo musitoro mumainzi mamazu. Achindotarira vaoneka mari yacho haina yakamboriwa kuti ko munogoryei. Indoti iyi yakandisira nungwana ina naswani. Saka wanga ari munhu wanga achinzwisisa vanhu zvakanaka. Kureva kuti baba pavakashaya iye anga muzera upi? Wanga ari mudoko, wanga achiteta form 2. Wanga ari mudoko. Asi waiziva zvokuteerera. Imimi pamakanzwa kuti wakuimba wakazvimiririra ari pake ega muchinzwa izwi rake richibuda muwairesi, zvakakubadirai sei? Makazvitambira sei? Ndakazvitambira. Zvakandifadza chaizvo. Zvakandifadza zvikuru. Chii chaikufadzai? Ndaingonakirwa nokuimba kwaaita. Nokukomboza kwaaita nziyo dzacho. Nokuti dzimwe nguva waitoti kana avete unorota wotonyora wofuma choti mabhuku acho aitovamba umwe handizoti akazoita sei nokuti vana vaingobata. Vaitova mabhuku ake emusic. Saka ndaitoona kuti chipo chakanaka ichi. Tingati here Mimi pane chekuita chamaita pakuimba kwake, ngatiti ise kumudza kuti aiwa kana kuti kumboti mungati guguimbo gwaakaimba ugu ndini ndakamuti. Aiwa. Handina kumbomutimba. Aiwa. Zvaingova munjere dzake. Tingati here pane kaakamboimbirawo muchembera wake kuti mai ndakaimbira imi kundibereka kundirera kwamakaita. Unako kakaimba. Kakati zvandauya kudhorobha handida kuuya kuzorya mari yako, ndauya kuzoona ropa rangu. Imbotimbira ikati dzikoko. Handichakaziva. Handichakagoni. Andingobata manzwa acho. Kuti zvandauya kudhorobha handida kuzouya kuzorya mari yako, ndauya kuzoona ropa rangu. Kunoku kwatiri kunoku kunonzi kwaMavise. Kunonzi kwaMavise. Bhuku ripi? Village ichi? Village 13. Village 13. Akambouya wakagarawo kuno here? Hana kumbouya kusokara kuno. Wangosarira ikoko. Hana kumbouya kuno. Wako moni dani
1995 production ka rinondodamba rifuraka rekutanga rinonziro wakakurira munhamo. Title track kambo kacho ndika kanonziko wakakurira munhamo. Anzi ndoka akaimbira muchembere kaka. Zvakaimbira muchembere kaka. Koyo muchembere favorite song yawo ndeipi? Tandazuka. Sei kachikubata imi? Kanonzi bata. Munofunge mukakanzwa? Ndofunga zvakawanda. Pfungwa dzingakona kuuya. Dzinouya. So kureva kuti nhasi uno chiro mukanzwa izwi rake pawireless apa. Munonzwa sei? Ndinotozwa kurwadziwa. Ndinotozwa kurwadziwa zvakazvachose. Kuti wanga achiri mudoko mwana wacho. Saka imimi navana bamunini vaya muchiri kudlizana here? Aiwa, hatingarikizani navo, zvingarikizani navo pazvipi? Hai, hatirikizani. Vangosara ivavo vainetsa, vamwe vose vakatopera. Vasara iye nomukadzi wake navana vake. Vamwe vose vaiva 5. Saka vose avafu vakapera. Nokuda kwake kwasara iye navana vake nomukadzi wake. Vamwe vana bamunini ava vakura vanongoti kubva kumabasa vanouya chimurova. Vakangoya rongosvika chimurova? Kubva kuchiti vanotoya chimurova. Nekuda kweunhu hwake hwo? Nokuda kweunhu hwake. Wapedza hama dzese wasara wega? Wasara wega. Ndozvawaida? So imi kana kukawanikwa chinoitika kwechiro kwanzi kwaitika rufu hamuindiko? Kana kwaitika rufu ndinongoenda nenguva yandatofunga zvaungoenda kunobata maoko todzoka kumba kwangu. Nhasi uno gogo isisu vekunhepenyuro kuZBC tafungawo kukushanyira imimi tichirangarira umwe wedu nekuda kwamabasa ake aita akatisira, mabasa ake ari kutivaraidza, mabasa ake ari kutirayira. Imimi munozvitambirawo sei? Aiwa, ndinofara zvikuru kuti kamuchimurangarira. Ndaitombofunga kuti saka zvakatopera zvakadaro. Kamuchimurangarira ndinofara zvikuru. So ukoko kubasa rake uko ndiani wakasiya wakanyoreswa zita? Ndiyamoni uyu mwana wake. Ndiye wakanyoreswa. Ende ndiye wamugere naye pano pamusha? Mugere naye pano. Anjoka best song kawanofarira kanondibata moyo nekuti mwana wangu wakafari mudiki 30 years, makore 30. Chokwadi zvinorwadza. Munhu anga ane chipo kudai zvanga achiri mudiki, dai ari mupenyu pazuva ranhasi dai kutaura kunokuva tichinzwa zvimwe zvaitapira. Tinoti zorora murugare. Ndo kanonziko kumaziva ndadzoka. Vari kutaura kuti wapedza hama ndibaba munini wacho kanga ari munin'ina wemurume wagogo ava. Yanga achinzi yeye aivashungurudza chaizvo. Reketi dzesizi kubva kuna iwe gogo kuti ko mukurarama kwakaita nemukomana iyeyu mwana wavo uyu kam zvaimbonyanya kumugumbura zvakanti zvaimubata-bata ndezvipi muupenyu mukurarama? Awaingogumbuka magariro atata akaita ikoko kwagutu. Nokuti waitoti dei mawana imi zvamuri kumadhumeni indai munotsvaga munda titame panapa. Nokuti magariro atata akaita anga asiri muchi. Anga chichi chakaitika? Vana bamunini vacho vanga vachinetsa. Vachinetsa zvachose. Kushungurudza muri? Kutishungurudza muri yose. Zvokutoti ndotovana mavanga okutotsvakirwa munhu kunzi ndai munovacheka. Saka zvazvimubata-bata. Kwemimi maigochekwa asi mamaramba kugarwa naka.
kuchini nakachagarwa kuzvino. Andati miyasi mama iramba here. Ndakaramba kugarwa nakaini. Saka ndo papa ibva godo. Amen, nokudandi pakabva godo. Munhu wacho waingobata-bata. Wanga asingadi kuti muite chimwe chinhu chenyu kuti muite chinhu chenyu chokunzi chichadarika chake. Hai. Kana kuvaka chimwe chinhu chokunzi changoti. Hai, wanga asingadi. Kana kuti mhuri yasumukira. Hai, zvasingatobviri. Yasingatombotenderwi kana. Wachitoti mumagariro acho anga achitoti ukawana chinhu unotofara kuziva kuti wachiwana sei uye nomutowopi chabvepi. Shadrack une kambo kakaimba achiti kumaziva ndadzoka. Waida kuedza kuti chikana mimi muchizvisa munjere dzenyu mafungiro enyu. Waingoti ameno kuti ndinende pine upenyu hwangu. Nemhaka yekugara kwanga akaita nana baba nacho. Ndokamboka nzikomira iro kubva padamba refu rakanzira wakakurira munhamo ra1995 nowadamba refu rakairi kutanga mwana wangu wakura right ndokupa mitemo uwane rugare. Ndakazoita manza yekukurukura naAroni Chitando anova mumwe waakazoridza naye waakashanda naye kwenguva yakareba timbonzwa kuti zvakasangana seiko naAroni Chitando. Ini ndinoitwa Aroni Chitando ndakakurira kumasvingo kwaGutu. Ndakazvarwa 1973. Ndikapinda primary pakufonya school ndikazopinda secondary kumuchekai kumasvingo. Mkoma Aroni, magitare makazoatangira papi? Magitare ndingati ndakangotanga ndichiri kuchikoro. Ndaitoridza gitare ndichitoenda naro kuchikoro, ndichitoenda kana kudhibha kana mombe ndaenda naro. Watingatisi pane here watingatisi akakubatisa zvekutokudzidzisa kuti tanga apa neapa kana kuti kudzinza renyu pane here watingatisi akamboitawo zvemagitare? Akatanga kundidzidzisa kuti pata apa nepapa ainzi Noben Chishuru anobva kwedu kwaGutu ikoko. Ndiyo wandinoti akudzinza nawo andakambonzwa anaikaridza gitare. Kureva kuti imimi pakutanga kwa makatomboita here zvekuti momboita kana tuzvikwata tachintu diki tete? Ya takamboita kachikwata zvekungotambawo maraini. Pakazoita mumwewo mufana ainzi Ivan Mazuru angouya wamba ambogara mumaraini medu kati iwe unotoridza gitare ka zvikanzi ndikati ndinoridzawo ndobva batanza tichingo asati hatina here kuzoita bendi chairo. Andichika zvazvongotanga izvo mamuri vangani papo? Taingodza tiri 2 naye. Makazodii makuchitanga kufamba naro
makufamba nerwendo rwejira magitari mapedza chikoro paipa right semunhu aigara namukoma mashinyira muraini mumwe mukoma mashinyira akanga akamboitawo zvemagitari nana mukoma renadembo saka akazongonti aiwa mufana wakutogona tombanditora zvikanzi ngatiinde timbonorova ndauya neni kuharare taigara kumavhuku mbatatotanga mashows edu muchiri kumusha ikoko maimuona sei achiita sei nemagitari ake okay ndinorangarira one of the days ndichibva kudhibha ndichitori nekagitari kangu iye aiva negitari rake akatogara akatofunya chibondokoto achitoridza zvake gitari rake vadzimai ake vachitowacha adzimai ake vapa my amon zvikanzi chii ndopaakanditi usaridza chuni dzemabhanju idzi dzainternational because in international ndasinganatsi kuiziva munhu anga akandzisa anga asingazivi international yamunoti international mimi ndoipi yatinoti international ichuni inoridzwa pasi rose iri pakeyboard ndoitoti international saka inenge yakasiyana sei nemabhanju zviri padhuze napadhuze asi ndoona sekuti pane imwe waya inongozoita sekungoti yafurwawo kutangira kubatira pane waya number 2 zvichienda yavanongoti full C international full C hameno madandira avanoita ndokusiyana kwazvakaita asi zviri padhuze nepadhuze asi international ndo gitari chairo asi munoreva here mimi kuti paiyede mabhanju aibudise chuni here kudarika international mabhanju yakashota manje yakashota pane paunenge uchitosarira plus haungakwanisi kuridza kana nevarungu kana kuti nevamwe vanogona magitari hazvisopindirani zvinenge zvazvemanotsi manjera njoka mukoma Aroni Chitanjoka zvakakura zvese kumusha ikoko hanzi akawana contract yake yekutanga kumasvingo ikoko rega chinzwe panapa kuti zvakafamba sei right iyane contract yavakabata kumasvingo painzi pamandava A1 hotel saka papane akatowanawo pachitori neband irainzi mandava sounds blast saka iye semunhu anga nekaruzivo kari mberi akaona kuti vanhu vari kuridza panapa vanoridza havo asi vari kumashure pishana saka muridzi wepo ainzi mudhara mandava akabva ati paakasembula akabva anzi uyu ngachiita band leader ndiyo akukwanisa kukomboza manje saka mandava sound blast yanga iri pamandava kuzvishavani masvingo kumasvingo saka adaro akabva vairekodha zvimasingles varekodha zvimasingles zvavo zvokuti mumwe kuseri somunhu anga achangopinda kuzopedzisira akutoti kuseri nokuseri dzava dzake dzese zopedzisira ati ndoda kuti album rinonzi wakakurira munhamo achingori pamandava A1 hotel ipapo ndomba arekodha ndombaona kuti panapa zvandiri kuita ndezvokuti ndiri tangu ndakamanikidza bhozi zvasingatende kuti vanyanye kuita zvavo chaizvo saka akangofunga kuti ndikauya ndikagara kuharare tokwanisa kuzoita rimwe album ndiri ndega ndomba azorekodha rinonzi mazuva ndadzoka kureva here kuti imimi paakatanga kushanda nana Leonard Dembo apo imimi hamuna kupaona ipapo ipapo handina kupaona taitongozomuona kuri kumba achitoti takarekodha chitekete nana kurakutani asi vamwe vakazobva pane vamwe vaitudza ainzi vana benji mwenje nemumwe ainzi mukoma wabenji mwenje ainzi simba mwenje airidza madrum naishepard yake mumwe airidza naLeonard Dembo anzi anga aripo futi vachiridza kubarura ikoko vachiridza kubarura ikoko vese asi vese haana kumbobvira yambokudza kuti akabatana sei naLeonard
akambotaura achiti takaenda kunonzi kwasarudzai masvingo mamucheke tichienda kuti tinoona Lena Dembo ariko bhozi vanga vane kapendi kavo mumasvingo kainzi dindingwere chichi. Saka kwai takapuwa jam session. Saka hanzi tapuwa jam session takarova zvakanaka. Hanzi kwai Lena Dembo akati ndoda kufamba nemafana. Saka hanzi mukoma Dembo pavakafamba navo vavari towards pakunorekodhawo. Saka hanzi takabva tanorekodha naye. Mashinyira hanzi aita mafocus. Ipapo waenzi gitari ita zvekuimba. Ko iye Dembo angagara negroup rake raifamba naro, ko vafana aizonopinda nawo sei mustudio? Ndinongoona sokuti pamwe kuda wanga afarira mahenzi acho. Ukona kuti vafana vanenge vari kumberi mbishana kudarika vanhu madhara. So akazombokudza here takasiyana nawo sei? Mukoma Lena Dembo vanongoti pavakarekodha iyo chitekete iyo zvakaitika zvokuti kuda vanhu vangangofunga ngoti ndikaita ubhendi rangu ndo zvazviri kuitwa ndikadai ndogona kudi. Saka iye akafunga futi kuda kunoita ubhendi rake. Shepherd Hakim aibva sokuti akadzokera kwaJona Moyo bhozi aedza futi naJona Moyo Shepherd Hakim naiye benchi moja aedza futi ichi kwaJona Moyo. Saka adzokera kwaJona Moyo haana kuzoita hake bendi. Shepherd anenge akazodzokera futi kwaLena Dembo. Amene kuti pamakore api papapo Mashinyira ndomba aita ubendi rake. Chainzi Masvingo A1 Stars. Ndimukoma Aaron Chitando kawo vakashanda naiye mushakabvusha Drake Mashinyira vari kundoti paka nhoroondo kudai izvi. Hanzi Masvingo A1 Stars 1994 ndo pavakatsikisa ka7 single kawo kanonziko Rugare. Ndoke kutanga kaka nemasvingo A1 Stars. Vari pamasvingo A1 Hotel. Mushure mokunge agumbuka nyimwa mari naLena Dembo. Newazondinesa chirega kutamba nenyoka. Chirega kutamba nenyoka. Zuvari andazorifunga chirega kutera mashoko. Wevamwe vanoratidza sevanokuda nyamba vane zvikonzi izvo zvokuputsa rudo. Chirega kutera machoko. Pane vamwe vanoratidza sevanokuda nyamba vane zvikonzi izvo zvokuputsa rudo.
ndezvedu izvo zvavo asi zvedu ndezvedu izvo zvavo asi zvedu ndezvedu ndoka 7 single kauke kutanga kaka masvingo A1 stars Shadrack Mashinyira right ndoka mboka nziko rogare kuseri kwacho kune kambo kanonziko fei ndakanyorwa naMaxwell Rusere sei naye mukoma achitando kambo wako kakanziko bendi rakanzi masvingo A1 pahotera pacho pamandava painzi masvingo A1 hotel saka vakanzi tumidzai zita rinowira nekuti masvingo zvine hotel mukati A1 izvozvo asi nokufamba kwenguva wakazobvisa A1 ndombati masvingo stars mandava iye yakazofa sei mandava bendi pakazoramba pachiuya mamwe mabhendi pati haana kuzoita mukurumbira zvakaita Mashinyira achiridza ipapo ndoda kunzwa noti akatanga achishanda nemandava ka saka akabva sei kumandava uko achizotanga rake kuchinja nemu chete kuchinja nemu but bendi raingova iro iye mundara wacho mandava akazotendera rezvozvo haana kuzotendera akatobatirwa chitupa akabatwa chitupa ndiani Mashinyira chikatosarako bhozi vainzi muri vasevenzi vangu pano saka munhu wese anenge ari anda zvepano munozotiza saka iye akabva ngochisiya chitupa chacho tombva azotora chimwe chitupa chiriko chiriko saka vakabva iri masvingo A1 iyoyo vakatombodonza vari ipapo yakamboti donzei iyo masvingo A1 yekutanga yanga yakamira sei kana muchitondera ndinotondera kuti papano mazita hatirizoona dzangu kuziva mamwe acho anongoshandiswa memasileng pano mudhara ainzi Scottrace handizivi kana vari vapenyu asi vati vaimboriko kozoita vairidza bhesi kozoita pamadrums pava nomwe ainzi Dhuri ndakanzwa kuti akashayika iye ndaingoziva kuti Dhuri kozoita pamabacking vocals panomwe angabva kwaJona Moyo ainzi Gift Mid handizivi kana vari chiriko asi takambosangana kozoita umwe akashayika ainzi Lazarus Masomere airidza Rhythm ndingati ndo vandoziva ivavo ndobva vafamba nayo masvingo A1 kudzimara A1 abviswa yakunzi masvingo stars kureva kuti vanga vabva panzvimbo apa apa patobviwa tatatova muno muHarare right akabva sei zvavakaita pakubva vakangouya kuno kuHarare vachida kurekodha rimwe album kungoita kungotoshayikwa ndomba parekodhwa rimwe album rainzi Zviyedzo kureva kuti ndoranga ridamba vhira kutanga rechi2 rekutanga ranga richinzi wakakurira munamo imimi parecording yefirst album mamusipo pana wakakurira munamo handandisipo ndakazoedza pana
papa ne team ramataure pana wakakurira munhamo pakaridza anonzi Zvidzai Madamombe, akaridza futi naLena Dembo airidza bass, Dhuri airidza madrums, parhythm paiva nanzi Lazarus Masomere, palead paiva naMashira nemavocals naGift Miti achiita mabacking vocals. Ranga rigore repero 1995 sorry 90 inenge 94 but album racho rakabuda 95 ndopa vazoita ripi zviyedzo ndiregore ripi zviyedzo ndira 1996 vamusati mavapo apo ndandisati ndavapo handiripo asi kuti rakarekhodwa ndisipo. aregatidze chisi kuseri kwacho kune kambo kanonzi Kofei. Kofei kuseri kwa Rugare first 7 single yavo mukoma chando makazoita nyatsoti kwati na mashinyira papi manyatso kupinda full time band. Right. Vaiuya kumusha ikoko avatambira madzaudzana wakakurira munhamo, saka indangotevera ngoti mukoma uya unoziva magitara akambodzana naLena Dembo vaimba panana kukura kutani zvikaindidi ndaingoramba iye aingoramba achingoti kana ukaona ndauya unouya kumba kana kuti unoona mai, saka ndaingoenda nechigitara changu chacha ndanda kuzivawo makizi chichi. Ivo vaigara papi mumusha upi? Vaigara kunonzi kwa Juta muraini machitando imomo, rainda choronzi Juta but zvingori anda chitando muraini medu imomo mataingogara. Saka zvadaro manje vakabva vati hawakugona ndoda kuenda newe kuHarare. Ndikafara ndikati kuma ndatonzi nomunhu akatobuda paredhiyo ndiri kugona keni. Vandatoudza vanhu vamwe mashamwari angu ngati hainda kutopinda patauni. Ndakanzi kana une mari yebhazi ukangotsvaka mari yebhazi chete tinoenda. Asi mari yebhazi vaiva nayo vada kuona kuti inini ndine shungu here. Ndakabva ndaitsvaga fasta mari ari batatu zega futi ndozona vayo vanotori nemwe yakawanda. Nomba tazotakurana nomba tatouya kuHarare. Makasvikira kupi? Kumabvuku ndokwavairo chako. Wanga vane mudzimai kana kwasara vane mudzimai? Vava nemudzimai. Glory mukati wanga vana Glory ayo vanga vane vechituwa Manyaradzo. Right. Ndo magara pa mese? Anobva tagara po 95 96 tichingoridza tese kuzosvikawo saka pawakatsikisa album rawo repiri imi mati mamusipo sei makambingi parakareswa mamusati mapo? Parakareswa ndandisanda vapo. So kureva kuti pakunopinda mustudio hamuna zonopinda mustudio? Makazonopinda mustudio papo? Pana mazuva ndadzoka. Right. Ndo team yanga iripo imwe chete kana kwakwana imwe team futi? Kwakwana imwe team. Ndiani nani wanga waripo namazuva ndadzoka? Right. Pakaridza inini ndakaridza marhythm. Kozoita chemana chejim akashaika. Manje akashaika kuma 2010 airidza basi. Kozoita pamadrums pava nomwe aimboridza naLena Dembo aigara muMbare ainzi Clemens Chigarira. Bhendi rakwana ndo wakati akangori kuti atakadaro. Iye muridza achidza lead achiita mavocals. Kozoita mukoma Isaac Chirwa vakatibatsira pamakeyboards. Kune dzimwe dzaida kuiswa makeyboards.
Aiwa, pari kunzisika saka nokudaro matsikisa damba refu renyu iroro competition yacho yanga yakamira sei na Leonard Dembo competition kuda kuti ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vakambotsikisa na Leonard Dembo vanga va ukuku kusaidi kwenyu uko. Alright. Makwikwi acho anga akamira sei? Makwikwi acho anga asinganyanyi kuningira bhozi avanga asingazonyanyi kuita nemo vaendawo nepawo pasaidi zvamukoma Leonard Dembo zvaingorirawo zveduwo zvichirirawo zvichingotengesawo zera razvo zvichitonakidza. Asi patingatiti pakaita mukurumbira Masvingo Stars ndepapi amatsikisa damba refu maalbums damba refu ramukati apa ndo patakatangira kusumukira pandepapi ukiita mahits wakakurira munhamo yakaita hit yakatengesa zviedzo yakangotengesawo zviri pakati nepakati because inenge ine murekodherwa umwe wayakaitwa haina kuzonatsa kuti jeje mazuva endadzoka yakatengesa. Vaitsikisira kupi? Pagrama ipapa paSouth kuva kuti mapurojekti enyu ese angari pagrama? Angari grama zvokuti ndakatozoita mamwe maalbums 3 ndava ndoga. Rimwe rinonzi Vavariro, rimwe rinonzi Ndasara Musoro, imwe inonzi Kufane Kurarama. Mama akusimudzira Masvingo iye asisipo. Right. Muchiri mese papo ndedzipi dzimwe nzvimbo dzamakambofamba mukaridza muZimbabwe? Kuona vamashinyira. Ngati show yangu yokutanga nawo ndakaridza pamarondera ainzi muTop Gun. Show H2 ndakaridza panonzi Beatrice Motel apo. Patazoendawo kwana Murehwa. Maitambirwa sei seMasvingo Stars? Zvainakidza bhendi rainakidza tichitenderera Zimbabwe hatakatotitenderere chaizvo. Makafamba. Ko maiti mukaendawo kunana Gutuko maitambirwa sei? Maiwe ndokwataitodikwa kumamisha vaitouya kutokwira bhazi kutoti toda kutoenda. Ndakatoona mashamwari angu mazhinji mubhendi rapatakamunoridza ikoko 96 vakauya. Eko iye hunhu hwake hwanga hwakamira sei naye mukoma chitatu? Handina mboona problem ini aitonake aifadza ainakidza nokuti zvendinonawo zvinoitwawo namamwe maartist zvokuti vamwe ndakazosevenza navo vaitogona kunge vachitondivhiringadza uyu mukomana anga ari right. Ndechipi chimwe chiitiko chamuchiri kutondera chamungati ichichi chakambotifadza kana kuti ndikachirangarira nhasi ndongoti murume wanga wakaoma? Chiitiko pazviitiko apa ndingarangarira zvangu ndichiti pane imwe show yatakamborongerwa namukoma Jopanganai vasati vasheka kunonzi kuenda kwadema uko handichazivi kuti panonzi pachii. Pakasvika mumwe muchinda ainzi Lazarus Spinyo airidza kwaJona Moyo airidza bass. Magitara akanatsa kuti akatinakidza ipapo. Ndaiva neshamwari yangu iri kuNamibia mazuva ano unonzi Simon Chiduza mumwe ndakadzidzisa magitara anga aripo. Saka uso munhu anga tichangopinda muindastry zvaingotinakidza. Chii chakaitika? Kutongodzi show yenyu yadada yanga iri flat fee. Tikanzi pane mari yakati bvatapuwawo mari dzedu ipapo zobvako ndibva ndati handoda kumboenda kuMbare kwaona bamunini wangu waigara paMbare munomu ainzi Baba Elijah. Ndibva ndauyawo ndikatoti zvotori nemari naye bva ndati gare mazuva ndibva ndadzokera mabvuku kwedu kuya. Adzimai ake hapana here pamwe patingati apa wakamboteerawo kushow wakambonoona zvaiviko? Ndiripo handina kumbovaona asi pano kumwe kwavaimboenda handisipo. Ndiripo handina kumbovaona zvangu. Chiitiko chamungati mimichi makambomuona chikamutsamwisa ndechipi chamuchitondera? Mukomana wacho chakamutsamwisa right. Murume uyu akambotenga gitara rake yabva kumaroyalties ake atenga gitara rake rainzi Enco akarichuzirwa namukoma Solo makore ve4 5.
mutown. Saka gitare iri iye anga ana promota wake. Promota uyu hameno zvikwereti kuti zvaizofamba sei, moti ndakashandisa mari dzangu ndikadai zvikadidi. Saka pakazoita nharo ipapo dzokuti mari dzangu ngadzidzoka bheki chichi. Saka murume uyu akazouya akabvuta gitari rake. Titati akagara pamba pana chimana chijima airidza bhesi. Ndomba abvuta gitari. Saka akazoenda kunomhangara kumapurisa. Pamabhuku polisi apo. Amhangara kudaro. Nyaya yakatozonedza murume uyu aposi anga ari tisha. Saka handizivi kuti akazopera sei. Asi nyaya iyo yakanetsa yegitari bhozi. Gitari iri ranga rine marisitsi aro. Rarakatengwa 4,000. Saka akabva azonyorera chimwe che1 ndomba zvanzi gitari iri rakatengwa 14,000. Saka akanyorera 1 ndiani ndimashinyira. Saka kwakurura kuti zviite sei? Kufikisa munhu kuti akatora gitari rangu. Saka ndoda gitari rangu rakaita 14,000. Saka kuti nyaya yacho yakabva yaita sekuti yadhura maipozi zvinhu zvauta 14,000. Iwewe zvinhu zvako ndezve 4,000 amazona. Gitari riri kuita 14,000 saka it's too much. Dzorera gitari. Saka murume wanga akauya achibvuta zveginya pakatonetsa. Kuda anenge akanga akatorwawo fodya dzake. Ndobva tora gitari iya. Zvikanzi handii kumapurisa handibata kumapurisa pa. Takati zenge tienda kukoti but inana kuzoziva kuti nyaya yacho yakazopera. Rakazodzoka gitari. Rakadzoka. Bozi iye akanzi idzosera gitari romunhu. Mbadzosa gitari riya. Ndo kacho kambo kanonziko zviedzwa. Damba rakanziro zviedzo 1996 production. Patikere pane minzwa inobaya erukato kashinga. Wainwa here doro murume uyu. Wainwa doro here? Doro wainwa zvake. Kufodya. Fodya yemudzanga aisuta. Kana ndititi fodya zviri munoza fodya ndo. Aiwa ndizvozvo. Aiputake. Andizika. Ko yebasa. Yebasa apo nepapo. Anditi. Haiwa, panzi yako maiti mukawanawo zvamunenge mawana maigwana zvakaenzana here kana kuti ndeumwe uyo wanga wakaoma ruoko? Anga asina kuoma ruoko. Na waibudisa asi kuti hamuzoenderaniwo napendlita. Asi uchiona kuti izvi zviri kunakidza izvi handina kufarwa kwandambonyakiitwa. Ndo zvabuda musarudzo izvi. Zvatawana kushanda kwataita. Ende zvichikufadzawo zvichikunakidzawo. Zvainakidza. Ko kumabhebhi kwanga rise? Mabhebhi handinganatsa kuziva bhozi mabhebhi ine isecret yemunhu. Waingozviitirawo kure nemiwo kuti musazopa plus kuti isusu sevapana tisazotevedzera. Asi kana muri pabasa discipline yake yange rise? Discipline yake pabasa izvo kuti tinoona vamwe vanogona kunge kunwa doro vari pabasa ugodiri. Anga asinganwiri pastage. Aizotonwa zvake kana mukuroom handi kune room yependi. Ndoko kwakunzi man ngatinwe doro muno. Titomwa doro edu kata kunobata magitari edu takunobata magitari edu. Eti makafamba naye kusvikira papi? Ndingati kusvika ngoshaika. Makatsikisa mangani naye? Ndakatsikisa naye. Ndobvira kuti iye wakaita matamba refu mangani? Iye alright akaita 3. Alright. Akaita 3. Nekutuma single to akaitawo. Tuma single to akaita ndikazoitawo 3 ndega.
mushekani murume uyu aibata waya sewaya. Right, regeti bodzokera kuna gogo Esther Mashinyira. Tinzo kuti komana uyu wanano yake yekutanga yanga yakamira sei. Mai vaamoni ava ndo vatanga kuwana. Right, mai vaamoni akavaona kupi? Ndo kumusha kwedu kwaguti koko. Saka wanga vari muraini rimwe chete. Tataka kuti rino raini nemheruko vematongo. Ndo vakatanga kuwana. Ndo pavagara vese. Kugara vese. Imimo mai vaamoni ava maiwirira nawo. Ndaimuda zvikuru muroro wangu. Ndaimudisa. Ani kuti waishanda. Ndaimuda zvisingaiti. Wanga usina rusaruro nawo. Aiwa ndaimuda. Kana kukonana kwavaita ndakamboti vakonana. Ndakatoti ni aiwa kutamba kwavarikita. Nokuti waiva munhu waingotaura zvinyoronyoro. Ndotonzwa mangwanani ototi iwe chitoguma tii unobika nhasi chigumba ndo chitomwako ugozoenda kumusha kwako atoguma kubika tii nhasi yomunomba waya wakuendako kumusha kwako. Wakanyorera tsamba uchiti ukanyorera tsamba uchiti ukanyorera tsamba uchiti mai vako vanonetsa. Saka mai vangu ndovaisipi zvizhinji zvakatotaura ipapo ndikati handizvizivi kanzi handingakwanisi. Asi tsamba yakanyogwa zvichokwadi? Yakanyogwa hayo. Yainyorerwa uyu aripi? Ari kubasa? Ari kubasa kudhorobha reHarare. Ari kumasvingo. Ari kumasvingo. Imimi ndiri mugere nemurora kumusha. Ari kunyora tsamba kunyorera murume wake. Kunzi imi muri kumushusha. Kuimai mushusha nei? Akagomba mushusha here. Mushusha ndichiti. Asi mimi semaonero enyu zvamukati mimi maipesana naye kana kuti zvaimugumbura iye dzimwe dzenguva munozva muberekera kurayira kwamunoitawo shadhi ndo marayiro amunoitawo muroora nekuti mwana wenyu zvamaimutsiura imimi dzimwe dzenguva zvaari kuona kunge izvi zvanga singamufadze ndezvipi? Zvokumutsiura iye hai ndasingatombomtsiura nokuti waiva munhu waigona zvese waigona basa saka handina chandamutsiura. Kumwombe waigona waita zvese. Ini izvo tsamba ndaimboziva kuti watonyora ndaisingatombozvizivi. Kuda kwangosvikawo vakavanyengeri. Ndasingatombozvizivi nokuti ndachingoti geredu. Izvo muroora une pfungwa zvakewo ndangoti gere zvedumba medu. Zvakatinakira. Saka ikoko kakabarwa Amoni ega. Amoni ega. Saka paakasiyana iye akabva aenda kunani? Ndowanikwa nomumwe murume. Ndobvira kuti Amoni akazoita ndopakazonowana uyu Rashu. Rashi anga ari mwana wokwani? WokwaMatso. Kuyo kutanga mai Amoni? Waiva wakwaMashamba. Ainzi ani zita rake rekutanga? Ainzi Gloria. Gloria Mashamba. Ndakazoenda kwagutu kwachekoko ndabva pamavise pana gogo apa kapa pamvuma apa kapa ndobva ndadzira kuenda zasi kwagutu. Ndokubva ndadowaona iye Gloria Mashamba wache amai Amoni. Ndichamwana kupiko mburi wemoyo wangu zvawakaenda kure kure usacheka ukamaoko. Gloria Mashamba. Makaberekwa gore ripi izvo maberekwa kupi? Ndakaberekwa mugore 1972. Asi ndakaberekerwa kwaHundusa. Muri muno Magutu? Ndiri muno Magutu. Ndikapinda chikoro paHundusa Primary School. Ndikaita secondary yangu paHundusa ipapo paChikwanda. Pane secondary inonzi Chikwanda. Ndikagumira form 2 pandakatanga kudanana naShadrack Mashinyira. Takasangana kuMashava ndichibva kuBulawayo.
kwandaenda ndokwashanda baba vangu. Saka ndakudzoka ndo pandakasangana nawo iye achiendawo kwaMawere kumusha kwake ndobva tangowirirana mubhazi imomo. Ndokudanana kwatakatanga kuita. Right. Imimi mamuchiri kuenda kuchikoro muri form 2? Ndiri form 2. Ko iye? Iye anga atopedza form 4 yake aipinda paTemeria. Saka zvanga apedza form 4 anga akuitei mazuva chero? Aingoita zvekuridzaridza achiti anoridzana naLeonard Dembo. Saka imimi manga mazviziva here kuti ndo zvaanoita? Izvi ndakandisati ndazviziva, ndakazoziva tatisi. Iye pakutanga muchitanga kuona naimi mubhazi imomo tudzi zvakaitika? Akangondibvunzawo kuti sister moenda kupi? Ndikati ndiri kuenda kwaHunduza. Iye akati ndiri kuenda kwaMawere. Saka bhazi rati akuririka tinoparadzana, imi munosara paHunduza ndodarikira kwaChikwanda. Ndobva tatongotaurana savanhu moyedi akangowirirana kuti vatatodanana ipapo. Aiwa, hamungotangi kudanana. Ndada kuziva kuti zvii zvakataurika. Pane zvakataurika, zvii zvakataurika. Ndiani akatanga? Ndimi akatanga? Aiwa, ndiye akatanga zvake. Akangoti nina mwoyo wangu wangodi watsvira pauri, uri mwana mudiki zvako asi ndokuda. Ino ndobva ndangotiwa ndokuonawo zvaanga ariwo nedressing yanga ariwo, ndobva ndangotiwa kana ndinofundadi ndokudawo zvangu asi andamboda mukomana asi iwo ndakuda. Vatatowirirana. Saka mimi manga musingamuzivi mamatanga kumuona zuva iroro asi ndatanga kutomuonawo zuva iroro. Makangochiva kuratidzika kwake. Health aiva nayo. Nesmartness aiva nayo. Ndobva ndangoti wangu uyu kana ukatadza wamo uchiti ndiye mukomana wangu zvine matauriro. Asi nini zvodishamisa kuti mamuri form 2 mamuri mudiki kapa? Imimi aitori mudikisa. Saka sei makazonzwa kuda mukomana? Zvaingova kungoita sekungoti zvokungojaira zvangoti ndine mukomana wangu. Zvimwe ndasingatozivi kuti chii chinozoitika kumberi, asi ndaingoti ndine mukomana wangu. Asi shamwari dzenyu dzine vakomana? Vanga vari vakuru kwandiri zvokuti ndaitora chimwana chidiki chaicho. Saka muvhira here shamwari dzenyu dzine vakomana? Dzaitova nawo, ndaizoona zvangu asi ini ndandisina bosi, ndaiva ndiri mudiki. Saka imaizoona nge muri kusarira? Ndina kuti ndakangotiwo zvangu sezvo vamwe vachingotiwo mukomana wangu vachidiwo vachifara kuti vana vakomana wavo, ini ndikangoitawo mukomana wangu akadai zvinotaridzikawo chimiro chiri nani, nekuti aitaridzika munhu chai ya anga akasvika zvesho. Aiwa, zvinofadza. Right, vaparadzana pai zuva rekutanga? Hongu takaparadzana, chifumi chacho akabva atoya kuchikoro. Imi muchienda kuchikoro iye abva kuchikoro. Ndobva atuma vamwe vakomana vaigara kwaMazare kwaNyashana. Ndobva vasvikondidedza. Saka ndakamboda kuramba ndikati saka kuti ndomuda kwandakaita kuya akutondinga pano pachikoro ndakadai vanhu vakandiona vanhu ndichimaje apa ndiri mwana mudiki. Ndobva ndangotoenda zvangu Paseka, patownship Paseka. Ndobva ndasvika ndokumwana aripo. Ndobva takurukura paya akati ndikati ndiri kuenda kulunch, yanga yatova lunch time. Ndobva taenda kumba kwedu, ndobva ndasvika Muchembera aripo achitodzudzura zvake imba kumadziro. Ndobva ndatoti ndoshamwari yangu, zika nezero rake ndoshamwari yako. Ndikati vamwe vangu vanawo vane vakomana vavo vanongofamba navo pachena, asi vongotoparadzana, iye oenda kumba kwavo avo oendawo kumba kwavo, vachibva vangoseka. Ndobva Muchembera anyarara zvake. Ranga ri gore ripiri? It was 1988 when I was in form 2.
mai vakati pomutsu watowana munhu nokuti iye aitadzika kuti munhu mukuru because aiva murefu asi aivatsvage muteti asi pandiri nini aitadzika kuti munhu mukuru nekuda kwekureba kwake nekuda kwekureba chete asi haamufana saka imi hamuna kutyera kuti ndikuenda naye kuna mai zvaimbozikanwa naniko ndaingoti mukomana wangu chete shoko randaingona ndekuti mukomana wangu kuti ndizoti zvimwe zvemberi izvo zvakazomira sei so ndaingoti mukomana wangu because aitadzika kuti chero uchiti vanhu munhu uyu kana achibva kuvanhu vaibvunzana kuti ko ndiani uyu ndiani nokuti aiwa anga ari right saka ndaingoda kuti ndingoti mukomana wangu saka ina handa kuziva kuti iye ari serious ini ndakafunga kuti pamwe tiri kuti tiri kungotambawo zviri kuitawo vamwe ngoti mukomana wangu saka nyaya yakaitika ndeye kuti takazoenda kwasisi vacho kuwagutuko kubhekari rinonzi nonzi chiko kuno kugutu garajiko kune bhekari riko ndokwatakazoenda kwashanda mukwasha wake anzi baba Sorobi ndikatonzwa akutopa introduction paya ndiye musikana wangu ini ndakutoto ndiye mukomana wangu patakangosodzoka kunoku ndobva varonga kuti totomutora mwana uyu nokuti tikamusiya unotorerwa nevamwe ndobva madi ndokubva ndakangopinda temu yekutanga iyo muform 2 yechi2 yachona haina kuzopera ndobva ndatiswa ndokuiswa kuzaka kunonzi kwaGwangwava mberi kwekundanga kune vazukuru vacho vababa vake iye ndobva adzoka kuno takaenda tese ndobva andisiyako ndobva ndadzoka kunoko ndobva anzwa dzingotaurika pachikoro kuti ari kushayikwa mwana ari kushayikwa anga ari mwana mudiki chichi iye anga akapaka ndokutomboenda kumasvingo zvake ndokunokurekta mari dzake haana amboita 3 days achibva adzoka ndobva atoya mari ndobva itotumirwa kuno kumusha kwamashamba kwemimi chikoro ndasati ndaanda kuti ndiri mukomana wangu zvechikoro izvi ndatodzima ndikato asi pfungwa yechikoro ndaiva nayo bhosi ndaiti ndogona kubva kumba kwenyu ndichienda kuchikoro vabereki vacho vakati hazviti kana watoroorwa ndobva takangotozogara kovenyu imimi vangu inini vabereki vakatongozonzwa nokuti vanga vari kubhulawai vakatongozonzwa kuti hako ende hanzi chitouya musi wakati kwatouya vanhu nemari chichi ndokubva vangotouya zvokuti yanga ari makore anaya anonzi kusungirwa vana vadiki kuroorana kwavana vadiki hapapo paitosungwa munhu tatiri vadiki tiri vana vadiki chaivo munaisungwa sei mada patime iyoyo nyangwe maindora mainzwa tsitsi because ndaine 14 and half ndaindine 14 years 9 months patime iyoyo saka mari yaenda yabviswa manje ndobva ndatogara hangu nemurume wangu makutoita chiroora ndobva ndaita zvechiroora zvese ndokupedza ndobva ndaenda kunonzi kurasa kunewe kwamashinyira ndokunooneswa hama dzacho dzese ndokudzoka ndokuzogara iye ndobva aramba achienda kumasvingo achiti vari kunoridza vachiridzira kunonzi kwasarudza here hameno masvingo aisha airidza nani papo apa airidzana naLeonard Dembo pamwe omboenda kumashava pamwe omboenda kuchiredzi ini ndiri kumba kwavoko apa ndandatozvitakura 1988 saka pakuzopona kwandakaita ndatova ne15 years ndandatopinda mu15 bcause ndaiva ne14 years 9 months pamusoro ndandiri mudiki ndipo makasununguka dangwe renyu Amon Mashinyira rinova ndozita rababa vake makamusunungukira kupi Gutu Mission wozita rekuti Amoni ndera sekuru wacho baba vake vaishanda kumashawa gogo makazombogara mese here pakurarama kwenyu kusvika panguva ipi? Aiwa, ndakanamba ndiri kuna mai vake kwamawiri, iye ari kumasvingo. Taita kudaro ini ndakazorwara kuda zvazviri zvikarangawo mhepo idzodzidzi ndobva vabereki vangu vadeedzwa ndobva taenda kubako
kuno mumwe muziyo nanzi Muchokomori ndobva anotaura zvakataura zvanga zvakaenda maererano nani namai vakewo. Ndobva baba vanditi ndambotora mwana wangu. Anza mai vangu aita sei? Mena zvavanga vangoita uyo pachiti nokuti mwana wedu isusu akadzidza uyo anopedza chikoro saka hazviiti kuti varoorane. Asi kuroora anga atobvisa zvese iye kundida pachokwadi chai Mwari anotozvidza aindida zvekuti zvasingatogoni kana kutsanangura because kusungira akasungira mari dzake akabvisa zvese akaita amai manje. Zvoti dzimwe nguva paaiuya tingati auya kumanheru handiti tinenge tiri mumba tese ini ndobuda ndoti ndakunorara raisara naye kusvika kuma12 vachingotsanangura zvavaingotsanangura zvisinganzwisisiki. Ino ndanga mwana mudikeko ndaingoti kutaurira navo haukwavo nemwana wavo izvo vaitondipinza inini mukati menyaya idzodzo dzandisingatonzwisi kuti dziri kuenda nekupi maererano nomusha wavo iwoyo. Saka zvinhu zvaingondibata semwana mudikiwo asi ndasina chekuita because ndasinga kana zano. Kusvikira vabereki vangu vati ngatimbomutora tigare naye. Nhau iyoyo dzaisvikawo zvakare here munzeve dzavabereki venyu? Dzakatosvika nhau idzodzo because iye ndiye aivatsanangurira kuti ini mukadzi wangu ndomuda asi amai vangu ndo vari kudai. Saka mimi avaiti vakaita hurukuro dzavo vari vaviri seamai nemwana, uyu aizouya here kwamuri achizoti amai vari kuti? Zvese aindirondedzera ainditsanangura ndopandaiona chokwadi kuti anondida. Ainditsanangura kuti unoona pano pane nyaya yakati. Saka isusu tofanira kuti titame tiende kuchiredzi tasiye nevana vava muvana bhozi vaingoita vana vari pamba vasikana vacho tiende kwatinoenda tovasiya mai avo. Ini ndogona kuti asiye mai vake hazviiti. Ini vabereki vangu ndavaudza vakati zvazvinando titore iwewe. Ndovanaona kuti hazviiti kuti asiya mai vake asi kuti inini ndimbosuduruka kuda mwoyo wavo unozogona kudzoka pichana. Ndaenda kuBulawayo kuya ndakanogara navabereki vangu iye akateera. Baba vakamutaura kuti hazviiti kunze kuti watowana rimwe plani yaungaite kwaunogara nomukadzi wako. Akati ndogona kuenda naye kumasvingo. Saka ine sekuru vangu vanga vari vapenyu baba vababa ndobva ndamboenda kumasvingo uko. Sekuru vangu akati hazvigoni handitiri kuona muri mese. Ndovakaita kuti tinyanyise kuparadzana nokuti vaitona mabatiro avandaitwa namai vacho kati anozonogara kupiwo zvokuramba uchitomuda. Saka ndobva ndaenda kwaBulawayo kuya handina kuzoramba ndakudzokera kwamawiri. Ndakagara 3 years after that achibva ndazonzwa kuti aroora. Imimi pazvaitaurika pa kunzi munofanira kupatsanurwa musagare nevabereki vamwene venyu ava, imimi maizvitambira sei? Makazvitambira zvakanaka here? Aiwa ina handautombozvitambira zvakanaka because murume wangu ndaitoti kana vakadaro ndikauya kuno kumusha tainge tiri tese pega mandaveri aitovapo tongoparadzira musi wanenge achienda kumasvingo kana kuti kumashava. Paanongouya tiri tese. Saka vakatoona kuti vanhu ava vagoni kuti vapatsanurane kunze kwekutobvisa 1 tomuisa kupi kusaiti. Ndobva ndazobviswa inini mai ndobva ndaiswa kwaMutare musha kwamai vangu ndokwandakazonogara manje 6 months. Saka iye aiteera here kwaMutare? Haana kuzoziva kuti ndiri papi pacho manje apa mafoni anga asati anyanya kuningirikirapo. Chero anga asingazivi kuti muri papi. Handiti kune vabereki semunhu anga akaroora aiziva kuti vabereki venyu vari kupi? Vanga vari kuBulawayo. Saka handiti munhu anga mukwasha anga akatambirika aizikanwa. Saka aikono here kuenda kuBulawayo ikoko unobvunza kuti mudzimai wangu ari kupi ende papa ane mwana akapura? Izvozvo ndizvozvo hazvo mwana angavapo anga ane gore ne6 months patakaparadzana ipapo. Zvaingomudya mwoyo munoziva semwana anga ari kuva mudiki anga ari mudiki zvokutotiwo zvaitonzwisa tsitsi kuti ndinyatsobata njere dzake kuti anofunga kuti tiite sei asi kutama anga atoti titame. Apa manje apa anga akutya vabereki vangu kuti ndiri kuramba ndichingoenda ndichivanetsa mukadzi wacho asika kwaMutare saka zvofamba sei. Mukuridza kwaaita manje uku ndokuzosangana nomumwe mubereki ari mwana wake airidzawo ndiye mukadzi waakazoroora inini ndadi yangu ndabva asinga handamboroorwa ndakazoroorwa iye atoroora kudhara ndandakangomirirawo iye. Makatonogara makore 3 muriko? Ndagara makore 3 ndabvako ndichiti pamwe achatora action yekuti zvakati timbosuduruka tiende samwe. Saka iye akuda akazokundikana wake ndobva ndadzwa kuti aroora.
kureva kuti imimi pachenyu amuna kubvira mambo pokana, amuna kubvira mambo kanganisirana, asi kuti kupindira kwavabereki. Kupindira kwavabereki ndiko kwakaita kuti tipamike divorce. Ento kambo kanonzi ndiri kure kam. Right. Muri kwanza kama Amoni. Gloria Mushamba. Amero ndiri kunangana ndiri kupesana baba. Nataka kurukura na gogo inini pepe manzwa. Gogo akativo. Akabva mushina mungaudzonzi wewe tsamba yako iyi. Wakanyora tsamba saka tia uri kubika ikei. Ndekupedzera nokuti wakanyora tsamba uchitame yangu ari kukushusha. Ane zvataurwa apa zvasiyana futi. Regaiti nzwe wachizvipindura kuti ako chaizvo ndezvipi atichaziva apa. Chakaitika ndechekuti iye abva kumasvingo akasvika akaona hanzvadzi yake yaita zvichifamba iyoyo. Pane mwana anonzi Nometa. Ainzi anotadzake. Ainzi Ongai. Ndofana Ngari firstborn. Aita mwana anonzi Nometa. Apa gumberi kwaNometa kwanga kuna Edi Matendere anga na baba wake, koita Owen anga na baba wake, koita Nometa ye manje anga wechi3 musikana. Vachigara pamba pamai papo. Aita akaenda kubasa. Odzoka ane nhumbu. Akaenda kubasa odzoka ane nhumbu. Saka akazouya akaona hanzvadzi yake yapona. Zvikanzi apona mimba iyi ndeyani? Zvikanzi ndemumwe anonzi ane Radhuya amene aishanda kupi uko? Kumvuma iri kwaishanda musikana iyi. Saka ushade ndobva ashatirwa. Zvikanzi mwana uyu ndizvitara kuti Nometa akatopiwa nemukadzi wako. Saka isa taingotambira kuti vatete vaita mwana wako kati kuti Nometa ndindakatomutumidza mwana iyi. Tichitomutengerawo zvihembe tikati vatete vapusawo. Ndobva nditengera mwana wazvihembe ndobva ndamuti Nometa. Saka akada kutobatanzira ini nasisi wake kuti rovatese. Kuti unoziva nyaya yeseiwo watuzotumidza mwana zita. Ndikati zvinowanika izvi mumhuri dzakawanda zvekuti munhu anoita vana ari pamba izvi hazvina kana nebasa rese. Saka akazobata hanzvadzi ndokurova. Mai ndokushatirwa akati mukadzi wako ndiadi akufurira bati iwe anyatsoona kuti ine musikana watowirirana zvekuti sisi vacho. Asi handizoti izvo zvakazvitaura sezvekuti ndafurira murume kuti arove sisi wake. Ndobva ndakazoti manje kana zvakadai sokugara kwacho hakuchaiti manje kuti amai vakuti ndiri kukufurira iwe uri kungorova sisi wako hausi kunzwisisa ini wacho uda kundirova futi kuti senda pa mwana zita. Saka tingagarisana nesita akadai so. Saka havakudi pano ngatibvi. Ndobva tairambirana kaipa kuti iwe haungasiyi mai vako. Inini mai vacho vari kuti ndine mhosva futi yekuti ndiri kufurira murume kuti rova sisi vacho. Ini ndaasina kana mhosva ipapo. Ndaitonyatsotsvaga kuti mhosva yangu iri papi chaipo ndaitoishayiwa. Saka imimi makazogara makore matatu makangomirira basi. Ndakangomirira kuti kutaurirana kwatakaitirana kuya paaisomboya kumba kwedu achiti aritsvaga nzvimbo yekuti tiende. Tichaenda pandakazoenda kwaMutare ndatumwa nababa vangu kuendesa zvimwe zvinhu zvavo zveiroora zvanga zvasarira zvamai vangu ini. Ndobva ndaita 6 months ndiriko. Saka pandakazodzoka ndakazonzwa kuti aroora. Saka pamakanzwa kuti aroora makazoita sei? Hapana, ndakabva ndatoti it's okay. Saka sipo kana kumwana hachawisi otherwise pamwe mukadzi wake ndiye ari kukonzeresa kuti hakuna kunoenda mari. Ndobva ndatanga kuenda kubasa. Ndobva ndasenza paGokomere mission kumafata kumasvingo. Pane boarding grade 1 up to form 6. Saka ndobva ndakasevenza ipapo zvekuti saka holiday andakazouya kuno kumusha ndichiti
ndikuenda na bamkuru wangu vaishanda kubalabala kumkuru vaitira na masoja iri balabala ndio kwa Mtoko saka vakaya kunoku ndobva vanditora ndobva kwa Mtoko ndobva kwa Mtoko ndobva ndasangana neava vanga vapedza chikoro murume wangu ndobva takurukura zvedu dzimwe nyaya kusvika angozoti saka kana mashinyira akarora zvinoita here kuti urambe wakangofunga nezvake because mwoyo wangu wairwadza kuti handidi kumboroorwa kana ndikati inda kuti rawa hangu ndichitokangana because munhu wachona kubva pakarora asati ambodi achatotore action saka chakazondishamisa ndadana nemukomana anonzi ani manje Patrick Muchikasera baba wake vaishanda kuHarare ikoko kubhata nemukoma wake aishanda kuG6 saka vakabva vatoti chop ipapo mari da vangaona mashandiro emunhu wacho kuti anosevenza plus munhu anogarika naye ndobva vatorova nemiwo mama akatsvindawozi kana moyo mamirira munhu vanhu vanongoona kuti munhu anogarika naye uyo haiti akoiko kugeza mamusina here panguva izvozvo ndaigezawo semunhu aizvishandira semunhu aizvishandira ndandetontu wangu zvakutoti chero Shadi dai akakuonai panguva iyoyo akauya Shadrack navakomana vanonzi vana Peter Chitekeri vakagara kumhiri kujinga megomo vakatuma vatete vangu vaipanapa vanga vapedza grade 7 vanyora grade 7 vakati tobvunzawo munhu anonzi Gloria Mashamba vakati handimai guru vangu zvikanzi akaroorwa rini zvikanzi hatovani wanuki aroorwa zvikanzi nemaudza kuti hanzi nana sekuru wenyu uyai pano saka inini patami yandakayambuka ndikati vana sekuru vangu vabva kupiwa ndikati hahendi tese ndobva taenda tese ndiye akatotanga kuroora mumwe mukadzi ini ndaona kuti ndozvaatoveri apa achisina kuti tichaenderera mberi apo ndobva ndaroorwa so akazonoita vana vangani akaita mimba dzinoita 7 dzichibva mukadzi ndokuzoita vasikana 2 ndoziva 1 mukuru anonzi Nyaradza mudiki wacho handinyatsozva zita rake because vana ava vakazowiswa bheki futi kwandiri vachinzi endai navo kwaguti munovatoresa mabhethi inini futi kwemimi maizono watoresa mabhethi sei amai vangasisipo amai vacho havana kumbozozikanwa kuti vakaenda nekupi kana kutsvaga kana kuti kudi apa vana vanga vakuda kunyora ndobva ndanotoresa wangu uyu bhethi racho vana mbuya vacho nanhasi ndakangotoresa ndobva vatotora zvese ndobva ndangowasira ndovanzi mai vacho zvikanzi inini futi ndidzokere kunotoresa vana avo ndikati inini vana murume wangu ndogona kudi kuvatoresera ndongomiresa mai vavo kuti handingarege vana varege kunyora mafomu fonoona kuti mai vavo havasi kuonekwa ndokubva maenda mukana watoresa mabhethi asi imimi sekuziva kwenyu Shadi waisimbirwa nei mukutaura kwechikaranga kunonetsa Shadrack ndichinyatsonzwa nhoroondo yake inonzi akati masikati akarara akati ndoramborara masikati abva zvake kunoita zvake zvebasa rake ndirambozorora ndokupinda mumba apinda mumba akatora piro kwaya ndobva azunza akabvisa zvaiva manje vambozunza kuti inenge ine guruva handiti mukundinzisawo azunza kudara makadonha chinhu chakadai so chiruoko chakadai but chidiki chinenge chemwana mucheche but chioko chatoradza kuti ndiche chinhu chakatokura but chakatoita chanza chemunhu chaive mupiro yake mupiro ndobva adedza mukadzi wakakati ko ichi chiko ichi kwai mukadzi akatadza kudaira akangoti hamene kuti chiro chiko ichi ndobva achitora ndobva ainacho kuna tete wemukadzi akati ndobasa rake namai vake ndobva ndakangumira kungonzwa chete ndobva akatotanga kutorwara ndomazivira ndongoita kureva kuti mudzimai uyu namai vake kunobarwa mudzimai ndo vaishina ndo pakabva ushereketwa hwakaita kuti atange kurwara nokuti ndo vanorondedzera kuti ndo paakatotanga kurwara papo ndomanzira ndakangoita wangu nyange mai vake vaibata zvavo but ipapo handinambonzwa kupinda kwavo ndakangonzwa kuti mukadzi namai vake ari mashoko abva kuna tete wemukadzi kwai munogoti mai vake vaibata pakuti ndaizvona hangu pandirini imi chichaitika pamuri ndaigona kuita sendiri kurota but ndichangobatwa nehope ndaita kunge ndiri kurota ndichiyamusa tsodzi dzichikatsi pamwe wamboita ngemwana pamwe wamboita ngekatsi akatsuka miri wese saka ndikamuka ndichida kuzvitaura kudai vanoti hazvitaurwi izvozvo ndonyarara hazvitaurwi ndonyarara pakazoi vabereki vangu takaenda kubako ndopazvakanobuda zvese ndopatakaona uipi hwavo but indaingoti zvinhu zvevavenge vemasaidhi but ndakazoona kuti ndivo bhozi vakanyatsoudzwa vachena iyo pavakaudzwa pachena vakati kuti vakapindura chiti vaiti ndezvana baba munini vakauraya murume wangu wekwamugoni
vanenge navo murume wacho ina handina izvozvo zvakabva kuna nababa mimba ndozvavaingoramba vachi pakaipa apa makateerwa neboys kurwizi naye amai Amoni makazodii makazoendawo here makatirega tinoona ndasvika tikaona ndi napeter Chitekero naJohnson Chimwayange vandoita hanzvadzi dzangu kumhiri kwamawiri koko ndikati munhu uyu ndikati kwakanaka ndakashamisika panzaya kwakanaka tabva nekwamusha kwamashamba kuti kataura kuti situda mukadzi wedu saka tamhanyiswa namai vakamhanyiswa namuchemberi wangu ngasaka imi munoona kuti zvinoita here kuti ini ndaroorwa handitiwo ndowakatanga kuroora saka ndaizomira kusvika riini ndiudzewo zvikanzi hapana iyoyo haiti nokuti isu toda kutodzosera murume uyu mari yake isisu tidzokerani ndikati hazvichatomboiti apa mwana anga achitori kuno Amoni angauya ukendo zondoona zvake anga achiri mudika ane 3 years murume angaenda kupapa anga ari kuHarare anga achishanda kubasa ndokubva ndati hazvitomboitisa kutoti vabereki vemurume wangu vakazinzwa kuti ndo zvaakutoitika kuti imi muri kubva kumucheya kunogwa nyaya ndaona pa ndeyekuti imi munoda kuti ini ndikabva panapa ndoti ndateverwa nemi handiti ini ndonosvika kumondiramba kuno kundarambwa ndogara futi ndotambura futi saka hazviti ipapo ndakaomesawo musoro ndikati iwo ndowakatanga deno kwangu rwekuti takatenderana zvatakatenderana zvazvo ndo zvawakaita still ndenge ndode ndisambororwa handitorina kana 2 weeks ndiri panapa saka hazvitoiti nhasi tinotoenda tese ndikati hazvitomboiti izvouko vamhanyiswako vakaenda kumunyaya munyaya akaenda navo kumba kwedu kumba vakanomhanyiswa saka hazvichaiti munhu wokuti vatava nemurume wake nekuti iwo nishi nemukadzi wako asi iwo wanga usina mukadzi pamwe yaigona kutaurika nyaya yako haitauriki ndongamirira zvazvakangoita ndokubva vatongodzokera but hapaa pane madauts zvokuti unoona kuti munhu hatoda mukadzi wake zvakazoitika apa panozokuti akazotonyara vanhu vaivapo plus vatete ndaivanavo katete kangu akanyora grade 7 kepanapa zvototi kana kurohwa musiwo ndefana kurohwa nani naiye Shadrack akuiye wega urovere chii iye asi kuza zvakaiti munhu aida munhu wake chiri nemiwo maidawo munhu wenyasi ndaimuda zvekuti maitiro akaita iwo maitikiro akaita nyaya dzachona hana kumira zvakanaka after that akagara panapa ndakagara 4 years asati ashaika zvake mwana wake anga atokura anga atova grade 4 ndopa akazoshaikawo zvake right imimi pakugara naye panguva yamakagara naye ndozoti tingati makagara naye makore mangani? Hai 2 years. 2 years basi. Okay. Anga ari munhu akaita sei? Aiwa anga ari munhu akanaka. Moti dei anga ari munhu anga akaipa ndaigara 3 years ndakamirira. Aiwa anga ari munhu akanaka ende munhu anonzwisisa zvinoda munhu. Even chero vabereki vangu vakaenda nechichemo kana aikurumidza kuvatambira. Kureva kuti kuvhiringidza kwakaita amwene uko ndo kwakazongokonzeresa zvinhu zvakawandisa zvokutoti zvomunongoona kuti zvinhu zvinongonetsa kana ipapa mwana ndindakazira zvokutotsvaga ndatodzwa nehama dzangu nokuti akumvuma anga agara mimba yababa vangu dzemaini dzedzi vari kumvumako saka mainini vakazondodzwa kuti mwana unozva kwaRarare ndikati handisi muzivi since handisandambomuona sikanzi ari kumvuma ndobva ndakabva kwaRarare ndobva ndabva kuno kunhamo ndokuenda kwaRarare ndabva kwaRarare ndobva ndaenda kumvuma ndokunomutsvaga ndobva ndamuwana ndokuenda naye kwaRarare ndokunogara ari koko ndokuzobva ndamusiya zvangu ndaku. Asi tikatarisa chaizvozvo ndichitaura nagogweni zvoratidza kuti mimi munenge makawanana paukama chokwadi here chocho? Inini namwene wangu vamwene vangu ndimbuya vangu muningi nambuya vakabereka baba ndo vakarera baba vangu isusu pakudana kwatakaita tinozviza takatozviza tatova nemwana kureva kuti panga pari paukama wasekuru vangu kureva kuti panga pari paukama saka ko zvese izvi zvaizobuda sei vanhu muri paukama? Zvazingatofanira kutongoitika kuti tirambane because papa takatowedzera kusunga ukama asi kuti ivo ndo vakangoita njere shoma kana kuti unjire semunhu aida mari stereki.
okura kuti waida mari sireki koimai watadzisa kudya mari here ndaiva watadzisaona ndani mwana akura were vaidya mwana wavo vainge vanhu vangodya zvakanaka pane kudya vachiita shaisana zvezvavainge vanhu vakuita ipavo. So imimi pabasa rake raaita rekuridza magitare rino mune here chamungati mimi makamboitawo kana kuti paukurukurira anotoziva kuti wamunogona kupanana mazano kuti ouya umbokuratidza kuti ona mudiwa wangu izvizvi umboti aiwa kana kuti imimi makasangana pamakagara naye angasati akuita zvinhu zvake ega anga achiri kushanda nadera demba angasati ane Masvingo Stars akazoita ava ini ndatobva LP ingakukura kutani aiva nana dembo aiyo ndaiva naye zvangu tatarorana but patime iyoyo aiva nana Leonard Dembo. Masvingo Stars akazoita ndapanapa zvangu tisiri tese Masvingo Stars akufamba ari ega akazvimirira imimi maiti mukanzwa izwi rake achiimba pawairesi maizvitambira sei? Ndainzwa kutofara manyukunyuku chaiwo still nawa ndikangonzwa achiimba gange mukange ndotombotenderera musoro zvangu kumutendera nei kutongomufunga chaiko mozazo zvongonzi unzi sokuti unzi idya chakada ichi usingadi kuchidya ka hatinyatsonaka chimutezi kunzi ramba izviwo chizvida zvinonetsa kwemii munofunga munhu imi mupi pane umwe sei? Aiwa Mwari wakati murume wako kutanga ndiyewo mandara wako ndiye murume wako zvinongozoitwa zviya zvazongoti unenge washaya kuti wodii amaonika no bhaibheri rotaura wani rotaura saka imimi nziyo panziyo dzake yamungati imimi ndo yamuofarira ndeipi? gange mukange yakatonangana neupenyu hwangu naye imbotimbira kuti kana kuzadhedha rekupi asi kuti ndongobata meseji yacho chete kuti izvi zvakanangana nekuti ndini ndairehwapo kuti ndichiuya ndaiva uchi unozi panditi ndagara ndanga ndagange mukange kwavari ndomwa mashoko andongobata-batawo zvangu asi zvakaomaso kureva kuti imimi ndimanga magange mukange mazuva kutanga zvokwati vainditekaidza zisingamboiti pakazinga kubata-bata zvimari apa achidiya achiya nemari ndakaona zvatochinji nyaya iri pamari apa pamari papa. Saka imimi ndiapi mashoko amungade kuudza kune vamwe ana amwene vakateerera pari zvino? Aiwa inini kunana amwene vakateerera pari zvino ka dzidziso yangu ndeyekuti kana mwana aroora mai vemurume havafanirwi kupinda pakati perudo rwomwana nemuroora nokuti muroora achazova vamwene mangwana zvamunenge muchimuitira izvo ndo zvavachazoitirawo wake muroora saka hatizvitenderi hatizvirumbidzi kuti vamwene vade kupinda pakuroora kwomwana wavo. Uyu muroora wavo uyu akadzidza tsika dzamwene ake ndo zvavanga achindiitira muroora wakewo achamuitirawo izvozvo uyu achaitirawo izvozvo zvongoramba zvangu abhandi saka hazvitenderwi izvozvo. Vamwene vangomirira kunzikana chavanenge vapuhwa nemwana ndichocho chavapuhwa nemuroora ndichocho kwete kuti ivo vazive homwe yemwana kana kuti nhasi wanine mari yakati hazvibvumirwi zvinoparadza mereji dzevana. Mkage, alright. Amai amoni. Atingati sisi shadi angari riru madrezi here. Madrezi aimada. Ndiri kurememba pandakamboenda Masvingo ndisinganzi zvakanaka. Pachipatara chonzi iprivate chainzi Haka kuno kwa Haka.
Chadini ndakasvika mumba mine mumwe mufambi wanga ndisingatombokana kubvunza kana kubvesa ndaifanira kutotiza kwete kutaura naye ainzi Maswanda mukomana yewe haazviwanza chii chakaitika madzoka pamaswara chii chakaitika ipapo maenda kuchipatara zvandakati ndakaenda kuchipatara ndobva ndaenda kuva kwababa vangu munin'ina wababa ndobva ndati achege ndimbonoona chi baba amo ndobva ndasvika kuya anga achiri makusenseni ndasvika munhu ari kutomeka bhedhi ine kumdomurara shadi kangu ari kugadzira mbedha ndiani abva angonjekenesa svika ndiri kuuya ipapo muri kudai ine ndikati ndakangoti kandikashaa ndoti chi aibva buda svika ndikubatsira ine ndikati ndiri kuda kuonawo shadi zvikanzi chii chenyu ndikati hanzvadzi yangu apa ndakabereka mwana zvikanzi aenda kunotenga chiropa chida kumusa tii madaburisa mwana vanamugadzika pasi zvikanzi agara zvendimbogadzira mumba ndobuda tosogara tese papo iye ndobva asvika manje mwana achiri achikambaira obva andioda chiropa chekumusatisi chakatobatwa liva ungona mwana usikasimuza mwake kune usikangoe waerini chii ndikaenda nezuro china chipatara iwauzivi kuti ndorwara iye akazvirapisa akatopora isari ndakurwara ndobva ndanyorwa tsamba mairwara imi unorwariwa izvo mazuva ano kureva kuti iye anga azvirapisa akatozvirapisa iye zvaakaita akarapiwa kandobva atumisira $80 ndobva apa dhiraivha wasupergold wairaivha kubulawayo number 13 akati munondipirawo mukadzi wangu munosoya mushopu mamhaso vomudedza vomupa mari auye kuno kumasvingo handimaona ndobva vekwamazuva pamai vake ndova vakatambidza chachi chirwere chepabonde nayacho ndobva vatora $60 ndobva vanipa 20 zvikanzi anzoyai kumasvingo imi mamatumirwa $80 mai kwabvabvisa $60 ndobva vanipa 20 iba ndauza kuti 8 ndobva ndati asi ndiri kurwadziwa pagovi vangu pari kukakata ndandabva kwachita ndanyorwa kapepa zvikanzi enda kumasvingo ndobva iye atumisira mari anobva ndaenda saka ndasvika kuya ndakanobawa jekiseni raita $14 one side 14 one side 14 28 raita zvekukandiwa kudai zoti ndakatombofenda chadhere ndobva ndazonanana ndokuenda kwabami ndokunorara makuseni andakati chega ndomukira ndorona bamo ndakaona mine munhu iyeye manje saka imimi paakakuti pazvakaonekwa maenda kuchipatara kuti uyu ane chirwere chepabonde makamubvunza kuti koshamwari ndeipi nongoziziva kuti ndozvinoita vanhurume iwoyo rapiwa andida kupa mari hanzi ndozvinoita vanhu vapi vanhurume vese ndozvavanotoita iwo zvitambiri kanzi chiko yakanyorwa syphilis ndozvayanga yakanyorwa siki yacho ndobva ndarapiwa zvangu ndobva ndapora ndobva ndapuwa mari nabamune vakati enda kubulawayo kunana baba ndobva ndaenda so imimi paakaona kuti imimi maona masvika mamuona pamba vasikachisumudza mwana mudara sumudza amwana ndobva ndakaramba ndakamutasa zvangu ndambobvunza koya nguva chichichi ndasvika zvangu mai manje saka Masanda inde mukadzi wangu manje uyi friend yangu wasizoma moyo olati alright anga asingaiti zvekuvanda zvese dzifriend yangu iyi hatotamba tese iwo ndio mukadzi wangu wekumba handisika iwo ndio mukadzi wangu chaoriginal kwamuri imi manje ndasina zvangu zvakawanda ndobva ndangoti alright ndobva ndadzokera kwana baba kuya akatondiperekedza tikaenda tese tikanosvika uyu Maswanda akabva atondisira mari akandisira $29 Maswanda wacho abva atonditi uchamadiwo mari iyi ndaona kuti uri munhu chaichai ndobva atoenda anambomira ndobva atoenda atotora zvinhu akaenda kutobuda ndokuenda zvikanzi bhutsu dzangu dzasara mumba menyu imomo akutoti mumba menyu kutaura chini ndikati alright kureva kuti mudzimai zvakatomubatawo naye zvakatomudetsa akaona eji yacho ndava mwana mudiki kati asi anga audzwa unzi handina mudzimai aiwa hanzi akandiudza zvake but ndasingasifungidziri kuti unouya plus approach yawaita iwo pawasvika unotadza kuti murume ndo wako kana kuchallenja kana kudi wangosvika zvipolepole ukati roi hanzadzi chichichi zvisiri zvehondo akangodzifarira zvandakangoita achibva angotisira mari $29 masara muri vaviri neshasha nyangetedza ndobva ndakatanga kuita wakasirias yekugumbukawo manje kuti saka ndiri kurwara munhu ndo zvaari kutoita izvi ari kutopamizira futi
ando pana akatanga kuchema manje ndotongonyengedzera nyengera achitonyengera achivadi basi enda nikati andoenda kwabamnini panapa ndigare tobva aziniperekedza kwabamnini kuya apa pamba ari pamba pana pake ndepavo nakomana vanonzi vana simba racho vairidza ove magitari papa ari pamba pemberi asi aiva nerumu yake akakunyengetedza yakakupa ichi uyu akakupa $29 ko iye yakakupa ichi shadhakazindo ndiva mari iko yakandize i14 futi yakandipa achitoti kwanza namari mira 2 days ndozokupa mari yakati wandei kana uda kudzokera kumusha inini mari iyo ndo yanakazokumba yese nemasiwa ndayandikani ai naye kubulawa ndikanombonogara kuna vabereki vangu ndichitengera mwana sipo nemari iyo andambozodzokera kumba kwavo ndo kwakazowa kuparadzana kwenyu kwako zvanga zvasanganawo manje nezvekuamweni zviye ndakaona kuti hapana chakanaka iye ari kuita izvi mai vake vari kuita izvi saka rugwere rwacho hakunonetsa kunze kuti atotaurana nababa vangu abhadhara zvaanzi abhadhare kana ndinyatsoona kuti zveshuwa ndozodzokera ikona iko zvino hayi zvino andzokera saka mai vacho vakatadza kuzvifarira manje kuti aende vakafara koime hamuna kuda kupindawo nepfungwa yekuti beta ndiitewo mvangu aendaye mwana mudiki kuti zvaimbopinda musoro mangu izvozvo ndaita ndatona rutadzo rwakaipa rutadzo zvisingamboiti zvokuti dai anga ari makore ana akurarama mazuva anaya tisotati damai munhu musapenga imi zvino mazuva ano ndokwakaipa kana ndimaona mamiro azvaita mazuva ano kwaipa titi yaizoshanda here papa asi maingoita zvokuda kungoti anzwe zvokungosotawo asi angu ndimatira ndamita handifungi kuti zvaigoneka zvo ndaimudanga aiwa asi iko zvinhu yenyu mugere zvakanaka aiwa ndakagara zvangu zvisingatomboiti plus murume wangu munhu anonzwisisa zvisingamboiti ende vana venyu vakura pane vazukuru vazukuru vangani 6 vazukuru aiwa tinozvikuti tichikurukurawo nemi tichimbonzawo nhoroondo yenyu zvinonakidza kana mandeudzira zvimwe zvinhu zvandatokanganawo zvangu kuti hei ndakangota sekuzivoka mazuva andifonera uyu kuti mama ndoda kumbouya ikoko chichi ndikati vakomana mwana wandifungisa zvive zvimwe zvandandakanganwa zvinozogara zvingondibata-bata mukati menyama dzangu kuti vakomana but hei upenyu idova zvisho so tinokuridzirai gange mukange ndoida gange mukange ndoida zveshuwa ndendakanyatsoteerera chero ndichibika poto inombotsva ndichinyatsonzwa kuti apa akaimbapo ndo pavanenge vachirangarira mushakabvu ipapa mavanzwa muromo wavataura varume kana ukaroora mudzimai wako isiri mhandara amanzwa zvataurwa apaka adzi wekutanga iye akabvisa umhandara ndiye murume wangu akadzisoka ichibatei musha varume icho ichinogona kuputsira ipa ndikona John Ekes ari kufuga mumusoro aiwa inotambika ndokurarama kwacho koko ndezvepasi rino koti ngadiko ndo zvinenge zviripo zvacho saka imimamoni pamakazoita nororwapo makabara vana vangani pari kusvika nhasi uno 8 mashure maamoni mune 8 kureva kuti amoni ndo wechinayi 1 boy 7 girls amoni ndo wechinayi saka vese ava kutaura kuno vakawanikwa vangani kana kuti vakaroorwa i3 vasikana vasina kuroorwa vari kuenda kuchikoro i3 1 akashayika angariwo kupedzisira kureva kuti nemoma ane wakwasha ndane wakwasha vangu 3 musi kutarisirawo zvakawanda here kubva ikoko kuvakwasha maiwe ndikutonzi vakaidanga dziuye aiva madziva anenge ava mazambuko kana kuti ndakambotambura ndichivavarira kuti denda kaa ndina Shadriki pamwe tatova nehameni tatova mberi matipa nechimwe chidano zvakabhurokwa zvese zvikatoparara nekuda kwavamwene hazvisinei mwari wakandisunungurawo zvake
tichitarisa isiso kuna Amoni, tingati isiso anokwanisa here kuteera madzimba ababa vake? Amoni anofanirwa kutotasa izvozvo ende zvinotofanirwa kutodaro because tikatarisa vese vaimbi vachakabva vana vavo vese vanongoteera gwara revabereki vavo. Ndisingazivi hangu Amoni maningirikiri ababa vake kuti anga anawo here kana kuti vakaSAP kana kuti vakadi. Aifanirwa kutoita izvo bhozi anoimba mukomana munoona chipo chekuimba chiri anacho akaimba muchechi kudai mafundisi anodzungudza musoro kudai anoimba singaiti. Imi maenda kuchechi remu? Inini ndopinda the African Apostolic Church nokwamwasha. Ko Shadi waipinda ipi kana kuti kumba kwavo vabereki? Shadraki vabereki vake inini chirorwa vaipinda Dutch. Ndazobva ndakazonzwa kuti vakupinda Zayoja. Saka pari zvino handizivi. Asi iye waimbowana mukana wekuenda kuchechi Shadi? Shadraki wangoti chechi yangu unaine musikana wanodando yaanopinda. Amoni sei madaro asi pane imbotiudze chiitiko chamakamboona? Pane musikana ainzi ndakanganwa zita rake ukwamawere uko aipinda Ruma. Iye ndiye waitova vadyi pamatafura vari kuRuma ikoko. Koita mumwe aigara pachitando apa. Iye ndiye anga atova ticha ikoko. Inini ndaipinda Zioni. Kuzioni ikoko ndiye anga atova muridzi wengoma. Saka ndakunyatsokuona chechi yake chaiye. Aiti kwaanyenga ikoko ndo kwai mazuva ayo ndo kwaanenge. Saka chechi yake chainyatsoziva kuti waipinda. Reketi mbodzora mushakabvu mumusha. Reketi mboenda zvakareka kuna gogo. Zvaka zvemudzimai wechipiri. Ainzi Rachel Matso. Aibva kucheredzo. Asi vakatozoshaika vatokonana. Mimi semaonere enyu muroora wenyu vakakonana chi? Savanhu vakangokonana indisikoso. Ndakatozonozviona ndava kumusha kwake. Ndatoenda kunobata maoko ndopa ndatozonozonzi vana vakakonana. Ndikati kuda zvavanhu vanongogara vachikonana zvavo vachadzokerana. Kune vana vangani ikoko? Kuna vaviri. Ndiani nani? Pepe naNyaratso. Vese vasikana? Vatoriko izvozvi? Variko. Imimi muchitaurawo nemuroora wenyu wakati chi dambudziko ranga riri muroora ndewenyu? Vangoti takonana. Zvaita sei takonana. Tongoguma zvakadaro. Ko mukomana muchimubvunza kuti kunai ko sei? Wangoti waenda konana naye nokuda kuti kuda vakambotaurisana sezvamunozwa mudzimba ndokumbotaurisana. Ndikabva ndamuti chindibikira tii kwandikubva abika tii kwakisa shuga akafuratira. Ndikati nogesa shuga wakafuratira uchindipa tii chipa mwana amwe ina handichaidi. Kwakubva ateura tii saka kwaindobva aenda kwaindobva ati unoda wagwaiteurirei? Ndakutipa mwana waiteurirei? Saka ndinofunga kana achida kuuraya ndingakona kuuraya. Ndopa vakakonana ipapo. Ndobva tomutora kwaindokuenda naye kwavatete vacho. Ndobva vamutotisa nhumbi zvose ndobva vaenda nadzo. Nekuda kwechitiko chere kandi papagara pane imwe hai yanga yakavanzika? Ameno vaviri. Nekuti vachigara vari vaviri. Kana kuti amweni mimi vana amweni ndimi munowanzopindira nyaya dzevaroora? Togopindira tiriko. Inda yekuzoona ungouyawo kuzondiona. Kana kuti ndototi ndipe mwana asari kuno. Hapana chandaona. Pamwe manyanya kuchemera shuga still. Kana ndaikuchemera shuga iye aingondipa. Yomuroora inokumbirwa.
pamwe mimi shadi wengo mzongo waipota nerwesera achikupa shuga uyo asingazvizive wozozvinzwa unzi wanga uri pano uchipa mashuga kada waitopa pachena waitouya nayo dzimwe nguva iye yaikona iye shadi iye muroora asi mimi nemurora wenyu maidyidzana taiwirirana vaingoti dzimwe nguva zvake kaangoti vhi aiwa zvinowanika mukurarama izvozvo wazosiyana naye wakazodi haana kuzowana mumwe mukadzi ndopa akasofa asina mukadzi watisiya mukomana hapana here kuzombouya vamwe vana vachiti muchinzwa kunzi aya uyu mwana washadha uyo aiwa hakuna hako wakambia awana ari mukure aunga ari mudoko titomuti uchiwana uchivaka musha so imimi nziyo dzamungadoti tikuridzirei mbudziyo bashi imimi kamunofungidzira kuti akakaka kemujaya wangu ndikakanzwa kachiridzwa pawireless nhasi ndinonzwa kufara ndikapi mazuva ndadzoka sei kachikubata imi kanondibata munofungei mukakanzwa ndofunga zvakawanda pfungwa dzingakona kuuya dzinouya so kureva kuti nhasi uno chiro mukanzwa izwi rake pawireless apa munonzwa sei ndinotozwa kurwadziwa ndinotonzwa kurwadziwa zvachose kuti wanga achiri mudoko mwana wacho saka imimi navana bamunini vaya muchiri kudlizana here aiwa hatingarikidzani navo zvindingarikidzani navo pazvipi hai hatirikidzani vangosara ivavo vainetsaya vamwe vose vakatopera vasara iye nomukadzi wake navana vake vamwe vose vaiva 5 saka vose ava 4 vakapera nokuda kwake kwasara iye navana vake nomukadzi wake vamwe vana bamunini ava vakura ndovanongoti kubva kumabasa vanouya chimurova wakangoya rongosvika chimurova kubva kuchiti vanotoya chimurova nekuda kweunhu hwake nokuda kweunhu hwake wapedza hama dzese wasara wega ndo zvawaida so imi kana kukawanika chinoitikako chiro kwanzi kwaitika rufu hamuindiko kana kwaitika rufu ndinongoenda nenguva yandatofunga zvaungoenda kunobata maoko todzoka kumba kwangu nhasi uno gogo isisu vekunhepenyuro kuZBC tafungawo kukushanyira imimi tichirangarira umwe wedu nekuda kwemabasa ake aita akatisiyira mabasa ake ari kutivaraidza mabasa ake ari kutirayira imimi munozvitambirawo sei aiwa ndinofara zvikuru kuti kamuchimurangarira ndaitombofunga kuti saka zvakatopera zvakadaro kamuchimurangarira ndinofara zvikuru so ukoko kubasa rake uko ndiani wakasiya wakanyoreswa zita ndiyamoni uyu mwana wake ndiye wakanyoreswa ende ndiye wamugere naye pano pamusha mugere naye pano aiwa zvinofadza gogo kuna ngoma chitando kapamazuva ekupedzisira kuti zvakafamba seiko paurwere hwavo ngoma taingori tese taitogara tese ndaigara naye mumba mumwe kupi
kumabvuku ikoko. Kuna mabvuku ndoko akanyanya kugara zvakanyanya muno muHarare. Right, chii chakaitika makona kuti amu wangu anenge akusimbirwa ndimi maifamba mese muchienda kumashows papi pazvakatangira kuti munyatsoona kuti apa vanenge akuindawo? Miviri yake yakatanga ngodziya saka zvakaitika ndezvekuti kwakuna sisi vake vanga vachigara kuzasi kwekuchikurubeko. Ndokwandakaenda ndikantaura kuti mukoma varwara. Tingati here pane paakarwara ari kubasa, paakasimbirwa ari kubasa, mukatotombotadza kuridza naye? Hapana pakambosimbirwa ari kubasa tikatadza kuridza naye, asi kuri recording yatada kuita rimwe album after mazuva ndadzoka takatoenda kustudio. Ndinorangarira kuti Lazarus Tembo, mukoma Lazarus Tembo vanga varipo vakatoti komashanyira zvadi tikatombozama kuridza kudai zvaramba tina mudhara bhotoro Nyamundera vatatodzokera kumba. Chii chachakuitika ipapo? Kutotadza chaiko kubata gitare kumba mamabvasi kumba zvinenge zvaitongova zvokushinga kuti hatingatadzi kuenda bosi atapuwa 3 days dzekuti tirekode 3 albums. Aizve tatanzi tirekode 3 albums. And 3 albums dzanga dziripo dzaitovapo kuzoita mazuva ndadzoka yanga isati yabuda so ndobva maenda kuti muchino zvikaramba takabhoikana zvisingaite takapurakidza music yacho yainakidza. Patatodzokera kumba tadzokera kumba muchembere vakazouya sister vanga varipo bhozi ndi ndaitongoona kuti kana pasina vanhu zvaindi ndaitongodai ndichidzigezesa ndichidididi zvakangowanda kana chikafu zvazodai. Kwadzimai vanga varipo? Vainda kumaraini kwavo. Chii chakaitika kuti vasiyana nemadzimai? Ndinganadzi zvangu kuziva. Vakasiyana papi? Ikoko kumabvuku ikoko ndangonzwawo vatanga kurwara here kana vasati vatanga kurwara? Vakatomboti rwarei varipo. Saka handinadzi kuzoziva manje kuti nyaya yacho yakazoitika ndiyei yangozoziva kuti mai guru vazodai bhozi vaingoita vaitaudzana. Papasina kakuwirirana pameno kuti chii chacho taurwa ipapo. Saka mai guru vakazobuda vakaenda vakasiya munhu achirwara? Ipapo ndinorangarira kudaro. Imimi ndimi makatozosara makupepana nasawira? Ndindaenda kasara ndichipepa. Mamusati mawanawo ipapo? Ndandiri bachura. So mangosara muri vaviri? Machinda ndorangarira kuti vakatomboenda kumusha ndikasara ndiri kuno pari paChristmas. Zvikanzi hainda kutomboenda kumusha but vanga vane demo ramazuva ndadzoka. Zvikanzi vanhu vanga vachirifarira dzikatodzoka. Zvikanzi vanhu vanga vachirifarira chaizvo kumusha shamwari. So titsanangurirei zvakaitika pakurwara kwake. Ndimi maisara muchidzigedzesa muchiita sese? Right, pakurwara apa miviri yadzo yaingo hamene kuti zvaingoitika bhozi ndaitongoendawo nchingonopuwa kwa mazuva acho kwaingonzi munonopuwa mapirisi akati ndaitombouya paNazareth apa chipuwa mapirisi kuchinzi kunodikwa chikararwa chichitoya nezvimabhotoro zvacho zvingodaro but zveTB zvezvo but zvinazvo zvakambobatsira. Saka nyaya yekuti kuenda kumusha manje vanga vasingadi. Saka muchembere pavakazouya nasisi yavo sisi eniya vakazosheka sisi vacho todi ngatiendei kumusha. Seyanga asikade kuenda kumusha? Handizivi pamwe belief yavo yangoti mutauni ndomunoita mutauni ndomunoita. Saka ndakabva ndamanya kunotsvaka chii icho. Ndobva ndamanya kunotsvaka motikari. Ndakabatsirwa navamwe vatoti vana sekuru wekwagowerako. Motikari yanomba yauya yanga iri kombi. Ndomba tatsvaga mari kugrama yaita something like 2000. Ndomba tatadzira kumusha haipapo dzasisina nharo zvadzo. Ndomba taenda kumusha ndomba ndanovasiyako nasisi namai. Ndomba ndadzoka kwagutu ikoko. Ndakanowasiya kwagutu ndobva tadzoka usiku hwacho ihwohwo bhozi ndaizonge ndiri kusara mumba macho. Saka ndakauya ndikagara 1 week ndombva ndanzwa kuti mukoma wako washaika. Ndoma zvakaitika.
So pamakanzwa nezverufu rwake makaita sei makabva mazoenda? Ndakarwadziwa. Ndakazoenda zvangu achengetwa. Asi ndakarwadziwa singaiti. Kureva kuti mazuva andadzoka yange isati yabuda? Yange isati yabuda. Mazuva andadzoka yakazobuda bhozi mamuri muna February, anditi kana kuti February March papa wakashaka. Iyo yakazobuda muna August. Ndio ndoko yakazobuda ikoko. Yakatambirwa sei payakabuda ipapo? Yakavharirwa. Vanhu vakaifarira chaizvo. Yakaiti nzve gogo kuti kopa mazuva ekupedzisira mazuva ekupedzisira akuenda kunoshaika. Zvakatangira papi? Makazvizva makatanga kuona imi? Kutanga muchitanga kunzwa kuti mimi akubatikana kudzimbikana nemuiri. Zvizvanga zvaakuitika kwakuri kupi? Wakangouya kumba asinganzwi zvakanaka. Achibvepi? Achibva kuHarare. Ndokudzokera ndotozonzwa foni dzouya dzoti mwana ari kurwara nana sekuru yako. Tikatoti kuda kunongova kurwarawo. Kwakubva ndongozoona foni mota yatosvika pamba iye akutorwara zvekutoti achagoni. Ndikati kozvaita sezvika wadonha pastadium achiridza. Akadonha pastage? Apa kumba kwaangauya nako kwaGutu? Saka ndokuzoya kumba ndokuuya zvachose ndokubva azoshaika. Wakashayikira kumba? kwaGutu? kwaGutu. Kuno ndo kwamakamuradza ikoko? Kubva kuna amai amoni kangu Gloria Mashamba paurwere apa. Nini mashinyira ari kuHarare kumabvuku. Ine ndanchikomunicata navabereki vake vaningi navababa vacho vari paMugoni. Saka taitofonerana kudai. Saka changoitika chega chega vaitonifonera kana mwana iye futi vakagona futi kundifonera mwe musi kuti mwana ari pakati. Bosi taiwirirana kubva ndichiti koko kumiro. Muroora unoziva here kuti mwana akadai? Muroora unoziva here chakati zvese ndingoti alright. Anza muroora murume wako akauya asi akadzokera kuHarare anorwara but nokuti maondero akaita haisiwo. Ndikati kana azouya next time mondifonera ndimuone. Ndopa akazouya manje apa asisagoni. Ndobva ndatumirwa tsamba yakanyorwa. Zvikanzi mai Amoni hanzouyai nemwana, baba Amoni vari kuno vari kurwara. Anganyora tsamba ndiani? I remember kuti ndisisi vacho. Ainzi Enia. Vanyora kuti hanzouyai nemwana, baba vacho vari kurwara vari kuno vachagoni kudzokera kubasa. Saka vada kuona mwana. Ndobva ndabereka kamwana kangu kamukomana kari kuChegutu kakapedza form 6. Kanga ni 2 years. Ndobva ndaenda ndotora mwana wacho ndobva ndaenda naye ikoko. Ndobva ndasvika akarara pamattress mumba make. Ndobva ndakasvika ndakahuta ndichimuona kudai. Iye andoona akandiziva achivavhara maziso. Ndobva ndasvika ndobva ndamudedza Shadrack ndobva asvinura. Vanditarisa ndotanga kuchema. Hana chakataura. Handina kana one word randakanzwa. Hapana. Kana one word apa anga ane mari paChester. Pane homwe yanga iri papa akapfeka long sleeve. Ane mari yakazvimba kudai so mari. Yakatsikirana kudai iri apa. Ndikati haasi kutaura neni kafu. Apa mai changu achitowa paguvi kwanaye vachitowa chamu. Dandoma napkeni avai munapkeni. Achitowa chamu ndobva ndaenda pavari ndikati baba amasi kutaura neni but ndasvika. Zvikanzi zamai kutaura naye anga achitaura ndotaura nemi. Ndobva ndazama zvakaramba. Hana kutaura. Aingobudisa musodzi akanyarara. Uchitoona kuti kana kutaura kwacho kwaito munetsa. Ko makadi kupinza ruoko mumwe mukatora mari. Zvasingaiti zvasingaiti handi mari mazuva kuti mutsaga waSatani. Apa mwaibva ataura ipapo? Kana kuti mari ende unoshandisa zvakati kumwana. Zvasingaiti because iye akatoigwa makumbo ari panze mari anayo momwe.
kutakurwa makumbo ari panze tsoka idzi zviona tsoka idzi right makabva maita sei papo hanzi mwana asi zvanzi haasi kukwanisa kutaura ndobva waita sei mwene wenyu vachibva vakangondimanidza kuti rambai muchitaura naye pamwe anotaura ndikati kwemapedzisira kutaura naye rini zvikanzi ataura kare panguva yangozoenda kutoereti haana kumbozotaura ndozvandiri kuwacha zvinhu zvacho izvi ndikati saka muona kuti pane pundutso iri papapa zvokuti munhu anozosumuka akafamba zvikanzi handifungi kuti zvichaita namai vacho ndosaka ndakagara ndakadai so ndakutobva kwamawiri ndakazonorara kumusha kwamashambako kuno kwandakuzodarika ndakazodarika chifumi chacho ndichingosvika kunoku ndakaita zuva rimwe chete rechituzu kanzi atoshaika ndobva ndatora futi mwana ndokuenda apa ndakazoenda navamwene vangu vepanapa panoperekedzi tikaenda akavigwa tiripo zvii zvakaitika parufu pacho ndanzwa pamutaura kuti akavigwa makumbo ari panze muda kuedza kuti kudii ndakanzwa tsitsi mani nezvanga ari zvacho munhu anga ane mari yake mai vacho vakatora mari hanzi vakazobvisa kamari iye ndikati ini ndakangoti kuvadii kunotenga bhokisi chero remapuranga zvaro apinda mubhokisi paina zvekuti munhu aenda akadai so vakaita sei vakamuita zvokuita sei vachimuiga handizoti kuti vakamisa chiro dzichini akadaro mamuri mubhokisi here kana akangoputirwa nejira anga ari pamucheka wowaitika ndobva aiswa jira futi kwakutotakurwa akadaro vana kuisa bonde vakacheka bonde nepakati kudai ndobva rawarirwa mukati maipinzwa machimumu ndobvira kuti pakumutakura havana kumutakura nebonde vakamutakura nejira anga akamonedzwa jira akatanga mucheka white soka ndodza ndaiona panzedzi saka iye anga ari mucheka white handiti ndokuswa pagumbezi gumbezi ndoranga rakabatira navanhu vamwe vakabata uku vamwe uku iye ari pagumbezi apo tsoka dziri panze sonetsa vachinomufutsira akadaro vana baba mudini vacho ndo vaingojema vachipopota vachishava kuti votaura kuti kudini nokuti mai vacho vanga vakaoma munhu aitungamirira parufu papo ndiani handibaba munini vanonzi amoni munini navo baba vacho saka ivo bamunini ava vaisiya zvinhu zvakafanana naizvozvo asi pamutemo kwavo ndo maviganiro navanoita kwete mai vashadhiriki vaitotiwo ana bamunini ndo vakauraya murume wangu saka kuwirana kwacho papa kwaitonetsa hapana aitaura zvinonzwisisa mumwe aiwaka idzo nyaya dzinowanikwa hadzo mumusha asi ko pakuzonoviga munhu isi toziva kuti munhu anovigwa ari mukofini vaitika kuna maiguru vacho tipei mari totenga vachiti handina mari asi ndakaiona musi wandakaenda papa asina 2 days hai mari yakawanda kwete kuti mari yekumbotamba kana ivo vakangodaswa kushandisa mari but mari vaiva nayo akangoenda zvake akadaro saka kureva kuti gogo ndo vakasunga mari ndo vakasunga zvese kutadza kutenga kuti itenge kofi kutosara nayo kutoshandisa pamari dzake hameno mari dzake dzimwe dzainzi mari dzake dzavakazoisa musikana kuti ndiye anopota achitora zvokuti mwana uyu akazopedza chikoro akuti hazviya zvokuti akafudza ng'ombe apo mari anopiwa ndo yaanonobhadhara kuchikoro kana kuti osunga ng'ombe unorimira vanhu opiwa mari obhadhara kuchikoro iya baba yanga yatopera anabvunza kuti yakapera sei kana kuti akamboishandisa handi zvokuti chero mukufa kwaakaita akataura zvaakataura kuti anoda kundiona ndikatora mwana wake ndikaenda naye akatorara mumba achitorwara abva kunonzi kumabhuku kwarariko ndikaenda ndikazama kutaura naye haana kutaura akangoditi asanongochema ndobva tangosiya zvakadaro haasatauri kana kuita sei zvokuti ndakatopedza ka 1 year ndichitoti nguva zhinji ndikatomurota kudai anenge akapfeka magauni achiuya kwandiri zvaanenge achida kutaura ndizozvinzwisisi manje aingogumira kure asinganyanyisi kutaura neni but ndotogona kutoita semuroora wapamba pavo ndinaye asi kuti ndizotaurirana zvinonzwisisika kuti mwari kuda kudii mwari wadii aiwa hapana asi ndotomurota still chero zvange zvandatotaura kutodai nhasika ndogona kutomurota handiti ko zvinhu zvamakazowanikwa mukamurota kudai munozozvitaura here ndotaurira murume wangu haanogamuchira zvese anototambira zvese ende munhu ari patient zvokuti haana nabasa nezvakawanda vanotozivana ndai gore rimwe chete vanozivana nakupi pahunduza ipapa murume wangu achiita form iye akazondorora aita form 4 time yandakaroorwa ini nashadhiriki anga apedza asi vese mazarume amwe chete 1967
akazoita manzi akakusangana naiye Amoni wacho mwana wacho dangwe rake iye Shadrack Mashinyira amushakapo indinotwa Amon Mashinyira mwana wa Shadrack Mashinyira. Inini kukura kwandakaita ndakaberekwa 1988. Kukura kwandakaita ndinoti ndakazokura mai vangu na baba vangu vaparadzana. Vakaparadzana ndiri mudiki pasera rekunge ndiri pagrade 2. Inini baba vangu vaita basa rekuimba, asi kubva zvavakaparadzana namai vangu handina kuwana kana even chandingati ndingava neruzivo pabasa ravaiita, nekuti pavakashayika ndandiri mudiki. So kubva zvavakaparadzana namai vangu panyaya dzekuimba kwavaiita hapana kana ruzivo rwandinahwo, uye hapana kana chimwe chete chandakakwanisa kuona chandingati ndakabhenefita pakuimba kwavaiita kusvika pari zvino pandiri pano. Right, iwewe wakazokura sei, wakazokurira kupi? Amai nababa vaparadzana, nekuti amai munhu akazonororwawo kwavo, baba vakazonorora kwavo, iwe wakazokurira kupi? Ini ndingati kukura kwandakaita ndakakura ndichirerwa kumusha kwamai. Zvandairerwa kumusha kwamai, mai vangu vanga vava varorwa pamwe, asi baba muchengetero wavatiita vava vasina musiyano nevana vavanga vanavo. Vaingotitora semwana, ndindaitora first born yavo, ende even nyangwe vanhu vemumavillages vaitoshedzerawo kuti baba Amon vanga vasingatozivi kutoti first born yavo ndiani, vaitoziva ndiitori first born yavo. Ndakakurira kumusha kwamai ndichichengetwa. Mai pavakazenge vakutamana baba vanga vava navo, ndakakura ndichengetwa nambuya mai vamai kusvika paage yekunge ndakuziva, kusvika paage yegrade 7. Wabva pagrade 7 ipapo wakazodii? Uyezve uri kuprimary ikoko, baba kana kuti hama dzekwababa pane vaimbocheukawo here vachikubatsirawo mukurarama? Inini ndaenda kuziva zvana, ine ndaenda kuona, ine ndaenda kurizena pahama dzekwababa. Kuvaona ndaivaona, asi handina chandaikwanisa kuona chavaindiitira. Handina chandaiona chavaindiitira, asi mbuya vangu ndovaitomera nini, mai vamai. Kumbuya mai vababa? Mbuya mai vababa vainge neshungu dzekungoti kana asina kuuya kuzogara kumba handina chandokwanisa kumuitira, kunze kwekuti kana auya kuzogara kumba ndopandokwanisa kuva nepressure yekuti ndiitire mwana. Panguva yawaikura waakuziva, baba wakambowaona? Baba ndakaona ndiri paage yegrade 5 ndopavakashayika, ende ndopa ndakatanga kuvaona ipapo. Mushure mekunge mapesana kwenguva yakadii zvakadii? Kubva ndiri mudiki zvekuti ivo pavakapesana namai ndasandoziva kuti chii chaichiitika. Wakazowaona wagrade 5? Ndava grade 5 pandakashedzwa vakutorwara, ava vatova paralyzed zvekutosvika pako havasingachakwanisi kana kuzviitira kana inini pamarwariro ababa ndakavaona panguva yekupedzisira chaiyo. Kuti nditi urwere hwavo hwakabvepi kana kuti ndizive kuti inini chandaingoziva kungoti ungovaona vakavata vachigomera kusvika pakungofa kungonzota baba vashayika, baba vashayika. Kumwe kwese kubva kumwe kwese ndinganyepa. Kupa kuvigwa kwavo vakavigwa sei? Ipapo ndandakuziva nekuti ndakutoona kutoti no izvi hatimbosioni zvichiitika. Inini baba vangu inini pavakachengetwa vakasirisa vanhu vakawanda munzvimbo, zvekuti vakaenda kunochengetwa vakaputirwa nejira, ende dzimwe nyama dziri panze, makumbo akarembera, zvokuti waishawa kuti vakavigwa zvisingaiti. Zvichinzi zviri kuitirwei
mutemo here wekurudzi kana kuti chitendero here kana kuti kwakuri kushayiwa mari? Ndinganyepa mukoma neeji yandaya ndiri kuti ndizive kuti ndakamboona kuti matara avo anga akamira sei, asi ndinongoziva ngoti vanhu vaikakavadzana kuti mari ngaibude munhu aizvishandira atenge box. Vamwe vanonge vaitaura kuti hapana mari, vamwe vachi kwaingo vangokakatirana kusvika munhu aenda kunochengetwa. Asi semaonero akwe kana nemanzwiro akwe kwaireva kuti mari yanga iripo? Mari yanga iripo asi kuti ibude yakatadza kubuda. Yanga yakasunywa neveukama? Yanga yakasungirirwa. Inini kusvika pagrade 7 ndakafunda zvakanaka ndikabuda neresauti yanga iri 9. Kuzobva ipapo kuenda kubva form 1 kusvika form 4 papa nemangange pakuti ndinyore form 4 mari dzakushayikwa. Pakazongoitawo vakapindirawo, pakazongoitawo neshungu kuti ndikwanise kunyora form 4 asi mari dzatoshayikwa. So nokudaro iwewe uri kurarama sei? Iko zvino kurarama kwandiri kuita kutongototi kana ndikasatoshereketa kuzobatira nemaoko angu hapana upenyu hwakanaka. Tingati sisu panhau dzekuimba idzi iwewe une here patingati uri kukwanisa kutora udivi kuteedza matsimba ababa? Mukoma ini kuimba chaiko kuri kuti ndinowana vatsigiri ndinoimba chaizvo zvakanyanya zvokuti nedzimwe dzenguva muchechi mandinopinda ndinotori mupraise worship team ende ndinotoimba zvekutonyanyisisa asi inyaya dzevatsigiriwo nevabatsiri kuti uonekwe uye uzikanwa. Shamwari dzababa pane wakambotaurawo naye here? Ndakambotaura naAaron munhu aiimba nababa, saka iye anongotaurawo kuti tichazvigadzirisa saka sofa ndisati hangu ndaona kuti ndingakwanisa kuita sei sezvo ndiri munhu asina chaanacho sova. Iko zvino wakura Amoni, wane mhuri yako, wane mudzimai, uri kuona mararamiro wakunyatso kuziva. Ndeapi mashoko aungade kutaura kune vateereri vakateerera iko zvinezvi maringe nekuchengeta vana, ngave kana vaimbi kana nesu tisiri vaimbi? Inini mashoko angu andinoda kunyanya kutaura akanangana nesu vana ndiye kudaiwo so kana tiri vaimbi tichibuda tichienda kunoimba kunzvimbo dziri kunze tinofanira kuti tizvibate nenyaya yekuti mukaona tasiya vana tisisipo tisingachaoni vana vedu mararamiro avo senge ini mararamiro andakaita inini ndandiri munhu ainyanya kutambudzwa sitereki nevana vatete nanavatete ndini ndaitori house girl pamba zvekuti dzimwe nhambo ndaifunga ndaitotiza dzimwe nhambo indzokera kumusha kwamai ndoya ndotorwa ndotiza handigari ndodzokera kuti kumusha kwamai nekuti magariro andandakaita anga akamanikidzika zvekuti ndototi kana nanhasi ndavakura kudai ndavaone zvandakuzviitira zvoti ndokwanisa kutengawo mombe dzangu ndokwanisa kuisawo zvipfuwo pamba ndinombofunga umboti asi Mwari ndokuchengeta here vana vatete kao ndoita sepa asi ndozoona kuti ano kudziva ndekwaMwari. Nyaya yekuchengeta mhuri ndoye ndinonyanya kukurudzira kuti kana tiri vanhu vane vana tinofanira kuchengetedza mhuri dzedu kuti mhuri dzedu dzisashungurudzika. Pamanzi yababa wako Amoni kaunoti aiwa aka nhasi ndikakanzwa ndinonzwa kufara kana kusununguka kana kuti ndofunga baba. Pane kambo kanoti kwai ndichauya pano ndaimiva uche kunozipa asi kuzoti ndagara kange mukange rinonoa ndinonyanya kumbotranslata mawedzi iwayo ndoona kuti inyaya dzekuti sometimes unogona kumbofarirwa kana
paine zvimwe zvinhu zvezviripo kana paine zvimwe zvinhu zvezvichiitika, asi nedzimwe nguva unogona kuzova munhu akaipa. Saka ndo kamwe kambo kundiitira. Lasi uno nepenyere National FM yauya kuno kwenyu kwagutuka chiri manzi kuronda nhoroondo yababa wako kuti vanhu vange vachiziva kuti vakafamba nemupi kuzodzimara avatisiya. Iwewe unozvitambirawo sei zvaitwa neZBC? Inini kubva kumwe kwese kumashure uku ndisingazivi kana kuti ndaingonzwawo dzimwe dzenguva vamwe vachiinterviewawo vachitaurawo panhepenyuro. Ndaingoti ndo vega vanorangarirwa, ndasingazivi kuti nyika inotombototirangarirawo. Ndafara ende ndasununguka mumwoyo mangu kuti ndinotombotorangarirwawo kuti tiriko tinoraramawo. Zvisinei vabereki vasipo vakashayika tingoriwo tega, asi ndafarisisa nekurangarirwa kwataitwa ikoko. Amarotereka aiwa harekentoro mukanonoka kutendaika mese nekuteerera kwenyu kutsigira kachirongwa kagambare manzi. Isira kunzira kusoma The National Driver inini anguka na mdara wangu General Shereni. Regaiti endeka ndototungira musoro wangu pasika pamwe zvingaita. Aiwa ndropa kutendaka zvikuru kuna ivoka Gogo Mashinyira Esther kuzodzvakareka Gloria Mushamba mai mangambengari mudzimai ka wayeka Shadrack Mashinyira ndozotenda zvakareka ngoma Aaron Chitando hakuzotenda yeka Amonica Mashinyira iwoka nekuti kwanisa ka kuti pa umbowo aiwa ndoti mwari yakuitire zvakanaka. Ngatisangane zvakareka nasika nasimse sondo nasi ya